Hi guys. Hello guys. Hi guys. Say hi Gary. How are you Gary? Hi Lolo. Hi Tracy. Hi Tracy. Hi Marceline. Say. Right. Anna, how are you? Esi zviri sei hanzi ngatirari pane nhasi aiwa hazviti hazvigoni ndiyapedza zvindifungwa kuzombozorora kama kanaenda kubasa ndokubatai pakati pevhiki kana kutokubatai usiku zvangu ndabva kubasa paya tichirara sezvo mazuva ano aiwa ndinogona kuepara anoti kwanzi unondidisturba kana kuti kudii aiwa ndichingo the next 2 weeks Bozo kuti hanzi tubva kumarooro ani futi muri kumarooro ani. Hi Natasha, hi Leah, Brenda zviri sei, Charity zviri sei, yes mighty Joe, Passions Precious, how are you? Irene, how are you? My Shalom muri sei, my Kimi, how are you? Kanzi takumisa inga nezruza tripa life way zruza tripa life isu siku Abigail Moyo, how are you? Tripa life isu siku Tatipa life pamakuwa. Kwa makamboti kwa Anna, chinonziregeza chamwado chiri mumaoko. Chinonziregeza ndo chiri kumaoko. Hanzi makuwa maroro. Ndiani zvarogwa? Chindipai zvina guys, chindipai just. Ndiani zvarogwa? Mamuri kumaroro kwani? Yes Melody, Vanessa zviri sei. Famba guys tisvike 250 titange kunza guest wedu panapa. Itai kuti tisvike 250 titange kunza guest wedu. Itai kudaro. Right. Esi queen kwa idaremerwa vana venyu nguwa chiko nai Belinda mamuri kupi ko nai guys chingonyorai. Yesi Sabina mamuri kupi nai guys kuguwa hanzio yoko zinarogwa yoko zinawe Zimbabwe yoko zinarogwa guys hataura chokwadi mwari vakanaka vedu we but yoko zina guys haimbotadza kuroorwa yokozuna aiwa kutara chokwadi mukadzi yoyo anoda mwari na Brenda Matregera veku YouTube hane Brenda iwo Brenda wembori pa Facebook zvakafamba sei ndigandigotasa chichiri kuitika mwari vakanaka yoko zina mwari mukadzi uya guys haimbotadza kuroorwa guys chinyatso kuonai guys naidu ndiani kwani namba dzayoko zina ndipe ndinedze ku South Africa dzichapindika idzi ndiani kwani dzeku Zimbabwe naimi guys moti kwanzi vari manorora hakuna yoko zina wainda yoko zina mubamaki watonopinda godo wapinda maimwana vamwe muchingotaura hanzi too much toxic pa Facebook. Alright Brenda. Muchingotaura kuti zvakazoda yoko zuna izambu apo semunhu nemunhu wenyambawo aimbopota wachimbakira kuna vamwe vanhu. But yoko zuna is a good person guys. Zvamunonyatsa kuziva. Ende yoko zuna aida mwari. Mwari haambokunyadzisi guys. Mwari haambokunyadzisi. Ndo zvanogara ndichitaura guys. Mukona kuti kusaidze kwa mwari kuri kuwina guys. Zvinhu zvakwa mwari zvinowina. Onai
wadipasa panyemo yoko Chaplin piri ndofunga vafari zvinhu zvekwamwari hahurusi guys hazvina defeat hazvina loss guys hazvina yoko zvinaida mwari mukadzi yainamata na 5 o'clock ai takapa platform pana changouya kuti azikamwe paya tinowakufara guys aiwa ndafara zvangu ai ndafara ndawakufara mufunge ndawakufara ende shuwa ka aya mwari vamitira zvakanaka ari kungonopinda mamake imomo achingonofamba arimo imi muchingoti kwai isusu tine zvimapetiti body tine maslim body isusu takanaka guys ndokazoti zvibagwe zvinopinda mumba hona ichiri mumba isu hona yoko zvina nhasi wapinda mumba zvibagwe zviri zvibagwe imi muchingofa kuti kushata imi takanaka avanaina kuna guys varima avanaina zvokunaka kumeso izvi avanainazvo vanoda personality yako hunhu wako mabatiro you know guys mazviwaka kune mwana zamobility hazviko chengeto ndiwo usina patience hazviko patience ndiwo usina mwana vablutiki ni munhu never ipapo ndokurambira never tikufarira yoko zuna wezimbabwe anza arorwa varori bhodhi ndochokwadi zvako odorora munhu unu chinonzi munhu unu guys zvandogara ndichikudzai imi munoti guys sorry yenyu kana varipo vanodaro ndikungopa example imi munoti unenge uchibuda uchionekwa uchitaipa zvinyadzi kana kutaura zvinyadzi pafacebook guys animaona uchitaipa zvinyadzi ndogara ndichikudzai kuti pamunenge muchitaura paya muchitaipa sometimes your potential husbands are looking at you handiona uchitaipa uchinyora udozikama nokutaura zvinyadzi anotora nguro yemusango kuisa mumba ndiani kutaura chokwadi guys ingotsiga defini chingotsiga guys pafacebook tinotamba iyo mawedza yamudotoratirika ita uchibhendesa tsvaga wedzi rakareruka so kune mawedza anonetsa kubuda zvamufanana nekambani guys kambani chaichaichino uri good sei ndiyaipi kambani inokutora yoti uya uite brand ambassador iwo uchirepresenta zvinyadzi iwo uchirepresenta kutaura zvinyadzi pasocial media kambani inokuti chiuya womire apa utaure ndeipi haiko unless isina kukwana haiko shuwa ndawakufara mufunge ndafara vasikana hanzi lolo auziyo kozuna wezimbabwe msechakanze kozuna wezimbabwe ndawakufara asikana ndawakufara zvisingaiti ndawakufara hey makorokoto saka ari kuchata rini kuchata rini ukadoitwa September tisvikeko unchata rini yoko zvoti ndafara bedwe anyway maswera sei guys maswera sei tauya pano maya kucha noise chichingotaura paroti right saka tauya pano kuti timboita what is it now? He's talking to Kenny. Okay, you can go ahead and make your food there. Please close my door. Why? Close my door. Why couldn't close my door? Right. Saka tatituye pane nyaya dziripo dzatinoda kuti titaure nhasi. Asi tsatangira mberi nokutaura guys again mbotanga nokusvitsa nekudaridza message. Right, again mbopa tanga nokutaura message yasikana. Munozizivawo kuti kune vanhu vakapledge pana mai Jeremiah paya moga makapledge moga kuti tichada kuisawo mari yakati kuna mai Jeremiah tida kupa mari yakati kuti vanoinda kuDurban uko vanofara pakaita munhu akatopledge even neticket rendege akapledge nehotel yendege. Well munhu wehotel neticket rendege ndakataura naye kubva mwedzi wapera ndichachesa apo kuti ko zviri kufamba sei my sister saka zvinozodini ndokubva andiudza kuti ndine problem mwana akanga achirwara chichishuwawo saka izvozvo asati aita come back to me kuti ndizive kuti ticket recho rendege richatengwa here kana kuti haritengwi plus hotel racho chabhukwa here because the time is moving the guys time is going and by the time unozotenga papadhuze anenge akudhura matickets zvose nemahotels acho anenge akutodhura varitotenga iko zvine zvinhu zvato nokuti data padhuze zvinenge zvakutoti dhurei saka please vamwe vakaisa mari mukati tinoda kwapa mari titi ndespending spree yavo
handika chiti spending spree yavo guys hamuna kuunza mari, hamuna kuunza mari. Ndinokumbirawo nemweya waMwari. Hanzi mai achiri kuti aiwa tinobvunza pano kuti why kana ukati chenjambweda chakati kunotovhunzwa kuti why papana dzimbu kuti close the door. Why am I supposed to close that door? Ungagodi queen vanenge vataura. Saka ndokumbirawo kuti guys hai rudo, ndinokumbirawo guys kuti mutumire mupese matakaisa account ya Susan Mahachi tikati ndiye ari responsible nezvinhu zvamai Jeremiah. Handitika veduwe kuna Susan ambuna chamati maisa veduwe kuna Susan. Handitika tikukumbirawo kuti muitse mari zvamakataura. Remember kuti musiye mutipledge pano takati ivenenge kuma 14,000 rands muna chipledge tikati calculate mari yo ikasva kuma 14,000 munhu akatofara munhu anga aripo. Handitika vanhu muchipledge. Saka munoona zvazvinozoita manje if you don't give that money antimaona munhu anofunga kuti mari yakapiwa iSusan pamwe vakatodla nasisimeli kana kuti vakatoshera nemadiaries. Handi munoona kuchazomuudza kuti wangu vanhu vakapledge havana kubvisa mari zvinoita kunge takureva nhema. Antimaona saka ndachikumbira kuti mutisunungurewo ipapo nemweya waMwari. Ndachikumbira kuti mutisunungurewo ipapo mapledges ese amakaita guys. Handitika ndachikumbira kuti nakuti haasi maghost aipledge ayaya vanhu mascreenshots aripo vanhu chaivo asi maghost. Saka vamwe vachona maadmin azama kuenda kuma inbox kune kusingapindiki vamwe vari kutongovhura vasingapinduri vamwe asi kutombovhugwa ma-SMS achona. Handimaona please hazvizotipiri zvakamiri zvakanaka kusaidi kwedu isusu. Handimaona Susan is one of the diaries, is one of the ladies mudiaries anenge ari mucomment section imomo. Arimo mucomment section imomo anongori Susan one of the ladies akaorganize Durban trip yoyi. Handimaona saka ndiyakangoita logistics ese zvese ndiyangoitira vanhu itinerary ndiyakangoronga zvese zvekudebheni. And saka angoti mari yacho yamai Jeremiah ingopiwa iye futi zvaanga ari yakuzobhadhara futi mahotos aya ozobhadhara futi accommodation yachona obhadhara zvese ndiyanga ari kuzoita. Handimaona saka tikumbira kuti guys can you please honor to your promises, I beg you in the name of God, right? And zvakare regai ndidzokere futi kumasure zvinoita kunge dambe. Anditimaona asi chinenge chiripo muri kuziva kuti pamakandipa masters angu aya ndikati nini masters angu mari yacho imwe ndichashandisa kuti nditre someone ende zveshuwa masters angu mari yauya ngakudza kuti guys mari yangu iyauya ndiri kuvakira mbuya avaimba ndikakuburisirai paigara mbuya vaya handika ndikazokubudisirai imba yambuya yapera. Imba yambuya yapera pakaita vanhu vakapledge pano ndakuzvitaura ndandakanyarira nguva yese ndichingoti sezvo kune munhu ari in charge ikoko kune zvinhu zvambuya tutara project ya January start was in December. Handika the mari yakauya January ndo pandakava ini kuvakadiwa ndakaita 3 weeks yanga yatopera. Anditi mashona so kune vanhu vakapledge time ya guys. There's a lady akapledge akati ndotenga mbedha wagogo. You still remember indapedza ndichitaura timba vanhu vakati saka mumba macho muri kumira sei mbuya vaya vataura kuti ndinoshuvira ukwata pambedha umwe akati ndotenga mbedha ari South Africa uko. Guys ndakaita chase up kusvikira ndaneta. My daughter kana vakanditarisa ndandichauyi kuinbox kunoti ndakaneta ndichingouya unenge chingondudza stories after stories. It's not right ufunge nokuti zvazvakaita mapledge papaya inini mukadzi yao yakanga chirepresenta gogo kumareserve uko ndakanga ndamuudza kuti tine vanhu vapledge kuti zvakati zviri kuuya. Antiona iye akanotaurawo kumaraini kuti kune vanhu kuti imba yakavakwa nevanhu anditi kuti veduwe mufunge kune vanhu vatisingazivi mukadzi watisingazivi akavakira gogo imba. Handika asi kune vanhu vatizve vari kuunza mubhedha wagogo neodrop nechi sekupledgwa zvanga zvaita pano. Mukadzi yakazenga akuchindinetsa guys akuchindinetsa. It's only mwedzi wapera apa adzoka ndikutaura zvinhu zvaJanuary mwedzi wapera ndipo pakazouya ndikati my sister chirega ndikutsanangurira situation ngozi asi munhu ari paFacebook ndimavana mai vekumazefa chirega ndikutsanangurira inyaya iri pandobva ndachimutsanangurira chaizvo zvazviri nemaaudio ndikati zvandakuita ndakuchikupa ichi namba nokuti ndaneta ndinotopa mascreenshots ese. Handimaona ndikati honai ndichafollow up because hatichazivi pamwewo iye anenge akutonzi kuti ari kutoti iye anzi vanhu kumusha ndakanga ndavaudza. Saka semunhu arifambira nyaya dzako gogogo avachembera vanhu vakutofunga pamwe ndakapiwa mari mbedha izvo shuwa mari idzi ndikashandisa ende zvechokwadi ndinyanzomunzwisisa. Handimaona isi weeknewo ndinyatsotomunzwisisa pakadaro svika saka ndine pressure vanhu kuti ndatofamba mbiri kumaraini kuti vakapiwa mubhedha wagogo vakadla vanhu vaya vakavakira gogo havaimbonyepa kuti totenga zvinhu vakasatumira. Saka my sister ndiri panguva yakaoma vanonzi mai mawarusi mai vaya
Antika ndobva Kenny never makes me a drink. Oh, Kelly, where's she? Upstairs. Call her to come and put a drink. She forgot that she bought a drink for you. She must come and put a drink for you. Kelly! Anti mashona. Saka ndova dadi nda mumpa number. Mai vaya ndova ndavapa number. Anti mona ndikati number ishi. Ndobva aenda zvishua koko kuya. Akuda ndinoti ndatofilo ndinda kutofilo kuti mai ava nenga kutoti pamwe ivo mai ava ndo vakapiwawo. Muri kuona cheni yacho. Pamwe mai ava ndivo vakapiwawo. Hani mona vakavasiri kusvitsa kwandiri. Ndobva ndavati my sister Magona number idzi. Taurai nevanhu pa WhatsApp. Ndobva vainda. Antika vanotanga kunotaura andinobati zvishua vakanipa machasi ese vakataura zvikanzi ndakupai machasi kutora mangwana zvishua ndandakapleja chichi ina ndichakwanisa kuti ndizotenga mubhedha saka ndizokwana ndikaitsvage kuti ndingakwanisa kupa here $150 mona kuti mubhedha notamari then kana kuchita 150 koko modi movatengera ikoko ndopandakagumira. Saka ivo mai vandu vakuchesa kubva kwaita wemablankets akati aiwa ini ndandisipo because pane mumwe watakanga tato collector mari muri kuimba mari yemakapeta collector panapa yedu isusu tikapa iyeye because aiti ndini ndikufanirwa kuendesa nemablanketi anomaona saka takanga tapa tikachitenga zvese iwe uriwe munhu atoziva saka uyoyo anga chingofamba ari kunze kwenyika but vakazomubata andika vakapanana date sokuti amire ndofunga amire vagamuchisa zvinhu zvagogo but pazvinhu zvagogo izvi guys muchikurimemba but paive nemubhedha paive newardrobe paive nechifuti paive nemubhedha paive newardrobe paive nematoti mablankets nemakapu bo zviripo izvo because uyu kana kuti vakatosvitswa here handisivi then bedha wardrobe paive nechichimwe chaziba paive ne something anomaona saka gogo vaya havana kureceiva saka zvakaipa kuti mupledge zvinhu guys izvo zvimai Jeremiah vanogona kutozofunga kuti sisimeli nevanhu vavo vakapiwa mari iwe vakaidya. Iko kusina munhu akapledja kwakapledja muvanhu 2 umwe akanga ati ndichapledja $40 akazotadza akapledja 20 nemumwe akapledja mari handichazivi but imari ndiro anangoita zvongoita tumari 2 chete vakaenda kwaSusan uko because ndakamti tione screenshot the rest mari yaisvika kuma 14,000 hapana apa date rasvika date raswedera munoziva pamuno chawataura chaunosunga pano pasi nekudenga chasungo musasungi kana usina guys aisi mhosva if you don't have anything handika chingorega kupleja munovhara makomborero enyu nezvinhu zvakadai because mapa munhu hope munhu ari kufara motadza ndotara zvandoziva zvinhu zvitadza kufamba wapleja and you don't feel because munhu yaatenda munhu yapamwe atonamata nekunamata kuti imwari vaita havo hanzi mubhedha usati wavepo mubhedha end September ndiudze kasati wavepo end September ndiudze right ndinongokukonekta namai vacho right iri Bo Beauty ndibate kuWhatsApp ndisazokangana kuti ndiyana ari kutaura ndibate kuWhatsApp ugari waisa handizivi ndongokubatanidza namai vacho yavo towa kuti mubhedha wacho watovekwe kana usiko uchikwanisa kutenga then utongodiwa utongotenga ini ndakatokangamwa kuti gara zvezve ndakatovakira mai vaimba ndakatokangamwa pledge yezvinhu zvana mubhedha asazvapinda saka zvaiwa kuyanika kuzvinhu zvine handizodaro zvinenge zvakazoipa kuti nini wacho ndiyanike vanhu vepano vamwe vedu pano kuti kungotsiurana saizvozvi handiti maona kungotsiurana saizvozvi vakapledja munozviziva handitika chindaiwo kuseri munodi munozadzisa handi ndizvo nevese vamwe vakanga vakangopledja avo vachiti ndichatengera nhingitiketi the time is now. Yes Destiny, the time is now. Anditika saka chita yekuti munini muendese zvinhu zviya zvawakatopledja andika mwari wakatonzwa po wakatotaura izvozvo. Hi Bianca, how are you Bianca? Vanhu mwari wakatonzwa saka pamunoto chingoenda ichipledja imubva tivharise zvinhu zvepolisi tichivharisa andika izvozvi chipledja tichivharisa noti izvozvi so madzibaba vanenge vakamirira tende ino ichishedhi vakamirira shedhi uko madzibaba asi ndakanda vati aiwa mbomira izvebholi zvidarike nezveba izvo zvimba kumba yairi kuvakwa uko handinda akudzai kumba iri kwakwa uchinzi kwashuta 5 mabhegi esamende because kwai akanga atenga samende ese vakatenga ivo vakanotora samende ese iyo kwaifa kutengwa samende zinonzi kudi saka vakaisa yacho yakatengwa yachona haipedzi pakutoda 5 more bags zesemende hatina mari yacho apa achipedza parikuda $250 andika pane vanhu vakapledja futi mari yakasvika ndifunga pa 110 yekunzi kuvakwe
handi saka tichiza kuti tikushuta ne200 ne140 kuti kwane 250 yabhirida dollars tizotapedza. Saka wedu ngatingoita kuti tidini tisadzani tiri vanhu vamwechete, we are a family, we are sisters here. Saka tinoudzana saizvozvo zvimurudo anditika right. Regai tipinde munyaya yedu yezuva ranhasi. Asi tisatapinda mukati menyaya yezuva ranhasi guys, ndoda kumbonamata nokuti vanhu vandiri kuda kubata pano ndiri kubata vanhu vejuju. Handimaona ndiri kubata vana juju boy. Handika vana inoziva kuti fake, they fake. But pani panozombo believe handika nokuva vachibata vachidini vanhu vemishonga. Handimaona vandiri kuda kuti chidini ndibate nhasi ndinanaire. Handimaona ina hangu mishonga handityi nokuti ina handina mushonga. Saka chandoza mushonga ubati pasina chironda. I don't do mushonga. Mushonga wako ukauya unongouya wosvika wana mvura. Handiona worova yuteni wakadzokera. Handimaona mushonga yacho haibati because andina. I just like shamukutongonezvi ndo zvandiri. Chandinazvo maspray yangu emasainasi aya ndo zvandinazvo, namapirisi angu emapanadol kana kuti ibuprofen. Handimaona nemapirisi angu evitamin D and what ndo zvandinazvo. Saka juju chero pandiri nini izvo zvino zvandakazviprotecta ndakazvikava kudai. I covered myself kuti juju kuti undigone ukatanga wapinda nepano munhu kuti ungoti gogo straight kwandiri nejuju. Aiwa izvo ndakagara ndazviramba. Juju ndozati ndakazamiwa kakawanda zvisingaiti, zvakawanda zvisingaiti. Alright Bianca, thank you very much Bianca. Manje honors akataura chini ipapo same time. Thank you Biniki titengese mendiri. Thank you very much Bianca waitako. Wedu ndisirewo malavu wedu for Bianca. Thank you. Inganye akangotaura chini ipapo same time wedu mukadzi unina wangu uchu. Saka tida kuti timbotanga guys nokuti tinamate tidene Mwari nokuti tempo vana tempo ava vakati one day ndosaka ndaisa picture kuti muone wandiri kufamba naye because vari kushandisa zita iri vakawanda. Handimaona asi iye chaichai uyo takambomubata futi pano wadzoka futi ine andisingasavaoni kuda wakandibloka. Saka ndati pamwe kudii vakazosiya magame izvo varipo havo vari kuoperata right. Ngatimbotizinai tinamati Mwari baba pasikati hanhasi nepamberi poso wenyu Mwari. Tauya pano nembavha idzi Jehovha. Imi Mwari munovenga mbavha. You hate people that takes from other people without their consent, Mwari. You hate people that takes advantage of the vulnerable, Mwari. You hate people that takes advantage of people, Jehovah, all in the name of men whatever zvinenge chitika. Baba masikata nhasi ndauya baba, ndauya kuzotaura varoi vandaya kuzotaura Mwari. Vanobata mishonga vanozviti vanobva kuchipinge Mwari. Isa hatina zvinoera nokuti watinonamata watiri kudana iyemi panguva ino yemasikati imi chamatopota Mwari, shumba yerudzi rwaJudha. Pamunosvika munobhonga kuti iyemi Mwari tiri kukudanai masikati hanhasi hakuna unomira nemi Mwari. Kana varoi vanopfugamira zita renyu nokuti vanoziva kuti imi ndimi chatopota, ndimi hono yadzo, ndimi mukuru wazvo. Mwari panguva ino vanhu ava vangagumbuka Mwari nokutokumbirawo kumbovananaira zvishoma. Saka vanogona kugumbuka nekuda kuzobata Mwari. Ndaingokumbira protection yenyu. Ndoziva kuti Mwari ndakaprotectwa nechekare. Ropa rizere pandiri. Pane moto unobhebha unopfuta unenge uri pandiri havandikwanisi. Asi Mwari ndangoti ndingokuyeuchidzai kuti ndauya nhasi ndinavo pano. Ndaingokumbira kuti Mwari wangu mumise vanhu ava. Nisai vanhu ava even nevachakomenda Mwari vasina kunyatsa kusimba pazita renyu. Baba, protect them this afternoon Mwari. Protect them Baba. Tichiti vana tembo ava Mwari vatorei Mwari, vatorei nokuti vari kunyanya kushungurudza vanhu nokubira vanhu. Vatorei Baba. Nguva yavo inenge yakuda kuti Mwari yakwana. Chivatorai Baba nokuti vari kurarama muraramiro wokubira nokutora advantage yemasituations evanhu. Mwari tinongokumbira masikati hanhasi muri Mwari vanonzwa, muri Mwari vasinganyarari, ende muri Mwari vanomira nevana venyu. Ndichitotema kutaura kudai so ngirozi dzenyu dzatomira. Mweya wenyu mutsvene watomira wakatodigadha. Ndakatogadhiwa zvikuru Mwari. Tauya navo varoi ava Mwari. Vatorei zvenyu. Imi munoti muroi ngafe. Vanoroya vese Mwari
torai vafe Mwari. Vanotaura kwavasina kuswera, vanotukirira Mwari. Vamwe havavati vachiita malive ekutukirira vanhu vasina kutadzigwa. Mwari wandoziva, imi Mwari wandoziva. Ndowakuti ndinoziva kuti munozvitaridza Mwari, munozvitaridza. Tose tichapfugama pamberi poso wenyu sezvamakataura kuti every knee, kureva ivhi revanozviti vakangwara, kureva ivhi mavhi evanozviti tinoroya, mavhi evanozviti tinotuka, makati every knee shall bow and every tongue, rurimi rwevaroyi, rurimi rwevanozviti tisu, rurimi rwani, makati every tongue shall confess that you alone is Lord. We are confessing that you alone is Lord. And every witch, everyone who kneel down and confess that you are the Lord. Lord of all lords, God of all gods. Mwari wangu maskata nasi, protect your people. Protect your people. Patakuda kupinda pa Mwari. Tinokutemba ibaba. Nezita la Jesu. Amen. Right. Tanamata guys. Imimi protection yenyu iripo. Regai tiunze. Kola. Awe. We listen. We don't judge. Hello. Hello, my sister. How are you? I'm alright, Marissa. Did it right. Talepa chiviti pano. Tauya. Musavunduke, musahle. Ndaona kuti mumanga mune fie. Imi. Yekuti muruku dilane mama. Ndoda kuti munyatso kupombonoka. Tato kukavai. Amuna chinokubata my sister. Ndoda kuti munyatso taura nyaya sezvairi. Taura nyaya makamira sezvairi. Toda kubata. Ini ndoda kufambana na temba avanasi. Hande ine nyaya. Alright. Saka ndakabaona chikosoro saka I hope ndichagona kutaura nyaya. It's okay, famba ine nyaya. Saka zvakaitika panyaya yangu iyi. Ini mai vangu vakashayika sina tsarukano. Zviya zvokuti munhu anga akasimba asina kana pekuti paigwadza. Ndobva vangodona. Angoti ndarwanda wacho ndanditi musoro anditi vachitori mumunda mavo mavaitoshanda vakandawashinda nditi musoro ndobva vadi vadona vakafa anditi ndokufa kwavakaita ende saka vakashayika ari munhu wekuti anga asina kumboti kwai wangwara waita sei saka kufa kwavo kwakagwadza munhu wese ukakangani kukasvika paextend yekuti unowanzoti ndakanganisika musoro pano. Right, mai vangu vashayika kudaro chero patakaenda kunovaviga kumusha waingochira ngari parufu aingu asvika achingoti makaganyikwa makaitikwa zvakati handiti then tagara taradzika mai vedu paya pane vanhu vemumaraini vanongosvika vachitongobvotomoka vachiti mai venyu vakaurawana nanhingi saka pakutanga nandamboti pamwe ndezvaMwari handiti pamwe ndo maindiro avo but nekuuya kuri kuita vanhu vachitaura pamusha kuti zvakati vakagadzirwa ndasoro ndobva ndati ndobva ndafamba paFacebook ndikati rega ndimbotsvaka ndione kuti chii ndingawana rubatsiro here. Alright, ndapinda paFacebook paya ndatanga kusecha vanozviti maprofita ava. Mukusecha kwandaita ndokusangana newe anozviti Sekuru Tembo handiti ndataura navo vati tinoita back to sender. Ini nekugwadzawa kwandakaitwa ndikati inini ka back to sender yacho ndinotoida. Whatever zvichaitika kumunhu akakuvadza mai vangu ngazviitike handiti handina basa nazvo ini ndakarwadziwa handiti ndoda kuti ndataura nyaya iyi to start with because ndoda kuti ndibatsire vamwe vanhu vanogona kuzosangana nedambudziko randasangana naro kuti vasasvika pakubirwa uye ndibatsire vandiziisa vanhu kuti I think zvinonzi go back to sender hakuna hazviexist imiti yatakaudziwa iya nekuti asatamboona maexamples akazviita nditi
but nokuda kwokuti unenge uri musituation yekuti wastreseka wasvika panguva yakaoma uri wane nhamo unosvika pakutanga kubhilivha zvimwe zvinhu zvanga usingabhilivhi kuti arega nembotrayawo izvi. Saka ine nyaya yangu yaitika within a week, anditi yaitika within a week ndarowerwa more than 10,000 rands andi alright mari handina basa nayo yarohwa. Chandigwadza ndechekuti ndanda kublackmailiwa, emotional blackmailing yai nekuti vanga vakuda kuextorta more money futi kwandiri makabhadhara sei? Chitiudzai kuti makataura navo vakati chiti tinoda kuti tinzwe chaizvozvo kuti mabatikana paya mawana tembo ya ndamuaprocha zvadai nyatsotaura idetail rese. Saka ndakamuisira message panhamba yake akaisa pafacebook apa musi weSunday ndobva handiti handinogadzira ndinogona maback to center nditi ndobva handiti ndinoda 500 US. Ndikati ine 500 US handina mari. Ndobva handiti endirende hello tiyai live guys vamwe vanzwewo, tiyai live vanhu vanzwewo. Nditinei indomuziva nditinei ndichavaudza ivava endirende. Then ndobva ndati chii 500 handina yainzi US. Ndobva kwanza 200 inoita nditi ndamupa 200 on Sunday morning. Ndobva ati ndoshandisa girazi munhu wangu ndomuona pagirazi chichindokuudza ini panga pane shungu dzangu ndaida kuziva zita remunhu akanyatsozviita wandaita akakuwadza mai vangu. Ndakati ndiudzei munhu ndaramba ndichisa nditi saka imi muchandiudza munhu here ukanzi anobuda ndomuona pagirazi. Ndikasaka uchandiudza munhu wacho kazvaita sei handiti kanzi don't worry nekufamba kwatichita neprogram ndokuudza munhu. That was on a Monday. Ndaisa 200 handiti mari yaibuda iri kumapounds ndoikweta to US dollars iyo ndairi marands kuSouth Africa. I think ndakupa madetails emunhu wandaitumira. Alright, tapinda paTuesday wadzoka tembo ukai zvinhu zvangu hazvisi kukwana todai 100 US. Ndikati aiwa handakakudza kuti ndandina mari iyoyo ukandiyo handinayo handiti ukanzi akana mukangondipa 100 handichina zveimwe mari yandichada kubva kwamuri handichina zveimwe mari zvayandichada kubva kwamuri. Ini semunhu anga neshungu yekuti you know what I'm seeking justice for my mom ndoda kuti chii zvifambe. Ndobva ndatsvaga 100 ya US ndamupa ya 300 handiti alright that was Mr. Tuesday. Ndobva handiti zvinhu zvinenge zvinotora 1 week handiti then within a week munhu wacho muchange makumuziva akazviita plus back to center yedu inenge yatoitika yatopera handiti that was within ichenzi chaita within a week. Tagara the whole week akanyarara handiti last Saturday ndobva handifonera kuseni ndiri kutoenda pana chindawo wakadi muzukuru mhuri yakadi nevana uri kubasa here ndikati handisi kubasa handiti ndobva handiti muzukuru ndatarisa dare rako rinoda pane vanhu vakaisa mushonga paguva rani ramai vako saka ndinoda kuti unditsvagire pikicha yeguva ramai vako handiti then ndoda futi nemwe 200 pamusoro ndopandapanda ndatotanga kureacta ipapo kuti aiwa kwemi 200 muidi musi yamakadzoka mukati muda 100 mukati last one makundoudza kuti zve200 ukanzi izvoni iyi ndoda 200 because iyi ndoda kutenga mamachira dare racho rakakura munhu wacho akazvita akasimba handiti ndomanati ini 200 handichakwanisi chiregai zvenyu ngatichingogumira ipano handichade anything to do with it handiti ndadaro hello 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 tikuzvataurai right ndovana tichigumirai pano kanzi aiwa hativhari kuti ndivhare dare rako ndakuda 100 US. Ndatanga kunetsana tanetsana paya ndobva ndati orai ndakukutumira 100 US yacho uvhare dare handiti ndobva ati kana ndoda 200 yakure apa 200 achitondithreatena ndiri kuenda by before 12 o'clock handiti because
akatanga kuti ukasande pa 200 by 12 o'clock ndakuisa kuzita rangu ku social media picture yako neamai vako ichasirculate. Just imagine the audacity yekuti uno blackmaila nechituna. Mai vangu varida kublackmaila vakavigwa handiti ndo varida kuspreada mapicture ake pasocial media. Ndikamuzoti aiwa unospreada picture yangu neamai vangu pasocial media on what basis? Wakanganisirwa chii wewe? Because so far inini ndakanganisirwa ndine mari yandakakutumira una zvawakandiitira nditi agotanga kupenga yeindoisa kusocial media nyika izviziva. Ndikati orati kana waindisa kutaura kuti wakadi wakakanganisirwa chii? Ndoananati ina handisina zvinonetsa. Ndamutumira 200 US nas. That makes it what? 500 handiti. So far yandabudisa. Ndichipedza kutumira 200 US zvaitika ndezvekupega pega panotumira mari. I think vanenge vakatomira pamukuru inotongwa within 5 minutes handiti iremetly yatongwa same time. Ndobva adzoka kuti neimwe message kandatasa girazi rangu rinoda 300 US kuti ndivhare tumira futi imwe 300 US. Ndobva ndakamuudza kuti aiwa ini handichakwanisi kutumira mari handiti nekuti mari yandakutumira so far ndakuisa maranzi ya more than 10,000 rands handiti ende uri kuramba uchitaura nawo wakutoita extortion wakuti blackmaila ini ndine victim ndini wauri kudyira mari handiti ende ndakauya kwauri ndichida kutsvaga rubatsiro ndiri munhu ari padambudziko ndichiri padambudziko because mufungwa chaimuka and I'm not okay nekufa kwakaita mai vako. Wakundi blackmaila wakushandisa futi extortion yekuti wakuda kunoikuti expose pasocial media. Unondi expose ndaita sei? Because ndakauya kwauri ndichida kubatsirwa ndiri mudambudziko. Ndakukanganisira chiwe angopenga achiinstaura na 300 chiyo. Ndikati zvaunoda chiita handiti ikono ndakusunungura chinda ende ndoda kuti kana uchinoposta pasocial media uudze vanhu kuti wakakanganisirwei iwewe because indine victim. Ndobva ndabva ndati ndamubloka ipapo. Chanyanyondigwadza pazvo ndechekudai kusoka nditi aona kuti chii ndoda kuti vanhu vatera vakatera nyaya yangu vanzwisise. Aona kuti 1 week yakunoshanda hapande yakunokwana nditi hapana zvine musoro zvanaitira munhu uyu. Hapana go back to sender yandangona. Akati kugona munhu kudii handiti akati I'm going to continue demanding for more money. Ini ndaigona mupa 300 iyo ndaida but ndarealize chinhu 1 kuti dai ndamupa futi yaizoita 500 yabuda nhasi handiti zvapera anga asingagomeri ipapo. Airamba achindi blackmaila because atona kuti blackmail inoshanda munhu asida kuisa kusocial media plus asida mafoto yanai vake inodiita circulate kusocial media handiti ende ndoda kuti vanhu vazive chinhu 1 chandazomubvunza ndamuti inini kuti chikura madzibaba edu achitiudza kuti vaiti munhu akafa vaenda kwainzi kugata kana kunovhunzira kuti vaone chakadya munhu chii. Ndozvaitiwa nen'anga dzakare dzekuti unotanga kuthreatena munhu. Ndikati alright vemabusiness chaivo ndiri customer yako unouya here uchithreatena customer yako ende uri kundithreatena on what basis? Ndobva ndatozongoisikwa imwe message ndakutonzanze panotofa munhu akutondithreatena with death. Andidyira mari handiti that I don't mind ndiri kuikonzera semari yangu yatongorasika. It's okay ndichine energy ndichashanda imwe mari inodzoka but chiri kundibhuwa ndechekuti he is blackmailing. Akuita emotional blackmailing achishandisa zita ramai vangu handiti akuda kuita extortion achipinza zita ramai vangu vakafa mukati. For what? Waitiriwei? Wakanganisiriwei? Mari ida achimupa achidhimanda mari ndichimupa. Apa ndo pandazoramba pa 300 ndikagumira pa 200 ndamupa ndati watoda kuvhara dare rangu iyoyo. Ndapedza ndabva ndamubloka ndokubva kupera kwaita nyaya. But I want vanhu kuti vanzwisise kuti munhu anonzi Temboka they should stay away from him. All right. They should stay clear from him. Munhu iye haaiti. And I take advantage atozvinhu zvakawanda pandiri zvoti dai anga ane phone number kadze murume wangu I tell him he was going to call directly achimthreaten. Right. Munhu iye haatoiti and the people should stay away from him. Kana vanhu vari kuadvertisa paFacebook I have learned the hard way. And vanhu ngavazive kuti chinonzi back to send hakuna achiexist chinhu chiya chiriko. Hakuna. Is there? Hakuna. Iriko. Ndaiwa
Because for the first time and I did approach Wonganga detail, first time that's an institution I got from that could indicate victim. That could blackmail you. There was a star on Facebook, that I can say, that Pondamun. That we are calling Dudarabazio. Uda blackmailer for what? That's it by 12 o'clock. My tell you about social media. They got what I think I'm about social media. Right. Right. Chekutanga atina kuya kutaura iri kuseri mangondiudza nyaya ndandichitotika ndati againdidi ndigeze zviva mchitoda kukumbira kuti ndiuye palive nditaure nyaya iyi handina mbokubvunza iwo mubvunzo zvangu kana mbotaura nemi zvakanyanya ndoda kumbobvunza madam munofolowa pano ndogona tiona malive akawandisa ipapo ndaona nzana vheko chichi everything saka makataka kufolowa lini 2019 ndisandatobombadala nalo ndakatobonaona muvidhiyo yenye YouTube yamaitara zvatembo ndikangoti akuda mgoiti belaki kana wafirwa unoita inonzi dununu manzo guys amusati mambostrese kamusati mapinda musituation yedepression yandiri anditi naimother alright aiwa tikudzwisisa kuti makafirwa ende kana wafirwa zvishwa mafilizi anenge ari all over, we understand that. Nasi chaiye mari yamamupa it all amounts to 500 anditi US dollars muchipi. Ainazo suka 500 nazoramba pa 3. Osaka yashuka pa 300 right. Yashuka pa 300 dollars. Aiwa yashuka pa 2 namba 2. Ati makambopa imwe before. But yanamba so far kaliaita 2. Mira 2 3 nasiya 500 all. Ndo zvandiri kureva ka. Kuti mari yamamupa yashuka 500. Yese mchimupa nje. 3 separate transactions. Right. 3 separate transactions mari yashuka pa 500. Ini sasisimeli varubvamuriye zvino vakupinda pa front yenyaya yenyu muchandipawo drink mari. Kuti muchatenga drink. Because mirai makadaro handidi kuti muzoti sisimeli vakafanira tembo. The reason why ndiri kutaura izvi is because ndakubvunza yomubvunzo mother makataka kufollowa pano rini mukati 2019 ndo pakatanga peji rinoi kureva kuti peji chitanga tinemi andika ndine teme ndakaita tekina natembo ava zvekudaro pano mukati tinoona makatomboona video yangu yatembo andika mukafunga kuti mimuchaita lucky anomona kureva kuti makanga muchitoziva makaenda knowingly maya if you finish your drink go and put in the sink and go to your TV makaenda muchitoziva kuti ndikuenda unobigwa ini pane ndichitaura mime muchinita yenyu joko mime muchiti pamwe kuda vane magiraji nevana vakana tikuda hameno nyaya dziripo but apana patinotaura zvinhu zvokunyeva ukanenda kuya nemunhu pano ndendatopedza madhiri saka ani muna tindona pandozoramba kuti game rekushandisana because information yese makamutona vanotoziva kuti munhu uyu ipavhaidzi matsotsi hakuna but still you went ahead andika mukanova pa $500 kuti muitigwe zvinhu zvisipo makublackmailwa now indakuya baenda kuchivhara banje tichivapedzisa iwa kuda blackmail inoitwa ende vachingoita saka I'm working now makundishandisa andika I need a drink, I need to eat Nando's and a drink today because I'm going to work for the you created a mess that I'm going to clean but ndakambokuudzai kuti don't for yes. Any live dzana tembo dzana zingadziona pari pamba kuti unongori busy basa. Koya makaona iyi mukati mukafunga kuti nini mcheta like koya mataura kuna makaona ku YouTube ishi. Ya mataura kuti makona ku YouTube. Ndakaona but munoziva soka. Guys, munganjisisi. Ndakaona zvangu ku YouTube. Asi munotenga andi musandipe mari. Munongo order Nando's ne 2 liter yekoku. Muri kwa muri koko mchikosora kudaro Coca-Cola. Moja zvouya straight pamba. Aiwa ndiyo punishment yenyu yandiri kukupa ikamuzvara nhasi. Ndo punishment yenyu yandiri kukupa muzvara nhasi murume wedu. I need to tell you the truth. Andibona apa ndarega kuti ndiri munotoodha imimi moto ichangokupa address yosvika pano nhasi ndoti kwandakaguta ndoroiwa ndakaguta nokuti nhasi ichake iri hondo usiku handimaona ndo ndendakaguta right saka nyaya iripo ndeyekuti musavhundusigwe vanhu ava takataura nezvevanhu ava guys for years
anditika. And the mother, I want to tell you, nasisat mado na pinda comment section. Chinonzi back to sender chiriko. Anditika. Paipa tinotaura kuti mirai imibataura chini paimkani. Patinotaura kuti Mwari ndimwari vehondo. Anti muri kuzwa ndo hondo yacho nokuti vanodzokera nehondo kune munhu akazviita. Kana une ropa maoko ako, you never go scot free. At some point, chete Mwari vanotopinda, you use the wrong route. Chete. How can you go past social media? Of all the places, they matomboya msorati, ndakangoenda kune nganga tatovhunduka nganga yatisingasivi kuti apa mudawo makanga mangoti convinced. Anomaona yatisingasivi. Of all the places pa social media, pane nganga dzenema ku YouTube kupi ifeki dzese. Ndoka ndichitaura pano, ndopa makavha ndinokuscrolla pa social media nditore nganga dzepo. Ndivape mari kuti ndibatsigwe badza kana ndimiwo. Matomboya nizitratsinga zitati banguda pane makangopindawo amen. Vana tembo. Vanataura pano ndianozitineika ari kuCape Town ngotembo. Anozitinei. Ndakanisana naye atora futi zvemari yomwe munhu akangwara. Anozviti akangwara pano pa Facebook pano pa dials pana. Akatora mari yomwe munhu anozviti akangwara pana pa very vocal comment section kana arimo. Akatora mari yemunhu iye tembo. Akamutumira zvimavideo zvanga akagadzira akabatanza zvichivhundusira kuchita zvinhu zvaibhuruka. Zvichidi ndikauya ndikamuchallenge pano kuti ndite chimkuyu. Ndivo kawa ndakati ndite chimkuyu. Kana muri vechokwadi ndite chimkuyu ndagara pano ndivo vandakachallenge. Akauya ngikira chitaurisira because munozoti pano ari very vocal. Pese pano ya comment section anenge ari vocal madzivina chida kumubloka chiti musamubloke munhu wepano. Akatorwa 500 nana temba. Mnokuti vanenge vane mishonga. Vanoshandisa mishonga. Mataura imi mukatakaita akataura akafembera munhu akaura yamai venyu kwamakafamba kwakawanda kwavakaudzwa kuti ndiye munhu akabva anoti odyo ipapo. Zvandinogara ndichitaura pano kuti vedu we ng'anga nemaprofita vanoshandisa musoro wemagora. Gora rinofembera kola. Gora rinofembera mazvinzwa. Kana mamusingazivi muri munhu mukuru kwandiri ameno. Gora rinofembera. Hakuna chinhu chinofembera segora chero richida kunotorera chero pawakaviga mari gora rinokufukunyurira ipapo. Asi wakaviga mari risipo. Ndio misoro yavanoshandisa kuti vafembere. Kana vafembera vochikuudzai. Handimaona zvinoenderana. Imi mubva matowira mutrepe kuti ataura chaizvo zvida kumupa mari. Back to sender iriko, but route yamakatora isiriyo. Dei izvo so channel all the energy dei 500 yo yamakapa wiko. Dei makatora makapa zvirema. Dei makanisa kunyaradza sender. Motorati Mwari I am seeding this $500 because ndiri kuda kuziva zvakaitika pana mai vangu. Kana pane ruoko mari iyi God I'm seeding this money. Kana pane munhu akaisa ruoko pana mai vangu through this money ndoda kuti Mwari muzvitaridze. Mutsvaga henyu kwamunoendesa mari yenyu kuchinherera senda kana kuti kupi ameno kana kuti kupi kune munhu anotambura nachirema mongoti my sister go and buy food with this money. Monyarara. You are going to see. Mega makariwara baizongonzo kuti kune zvikuitika nokuti kushanda kwedu akusi kushanda kwa Mwari. Takaona zvakawanda mukuraramo. Vamwe vanotita zvokuti thank you Bianca neMasters. Vamwe vanotita zvokutoroteswa chenche kutomuona munhu achiuya. Handimona. Munozoti saka ndo zvakaitika izvi. Kana Mwari vakupindura nenzira dzakasiyana siyana. But hamungaende kumunhu wekwasatani. Hamungaende kumuroi. Hamungaende kung'anga because muroi natembo chinhu wani. Muri kuisa kola. Munhu akaroya mai venyu kana ari iye akatumira chinhu chekuti chakavarova musoro. Chavarova musoro nobva kutodonha pasi vakafa. Anoona natembo uyu handika ari kuita zvaari kuita zvisa chikuvhundusira chikudi vanhu vakufanana. The spirit that these people are using they are operating with mweya umwe chete. Ndoko moenda atori party tembo itori party muningina wemunhu akauraisa mai venyu. Ndoko maenda kukoko mukanoti nditaridze kuti back to sender zvinofamba sei. Hazvishandi kola. Mangobva kune muprofita. Ganisa chirega kuti astarake. Mangobva kuna madzibaba ninga. Andibona mukaenda kuna papa ningi. Vanoshanda musamweya umwe chete. The difference is umwe ati inini ndinoda kuenda kunoita zvekwa Mwari ndakamira kuside kumasutu. Umwe akati ndinoita zvekwa Mwari ndakamira kuside remagemens. But the spirit that is operating papo mweya umwe chete. Ndo zvamakaita. Vanatemba yamatsotsi. Imbava ndo maramira avo Cape Town. Vanorama nekubira vanhu kusikama vanhu. Hakuna chinozikanwa. Chinozikanwa hakuna. Maybe mishonga yavanotofamba chitsvaga ndeye lucky yekuti vakutore. Iko zvinokola. Hazvishamisi takutofumura. Hazvishamisi mari yaba muchimupa iyoyo. Vanhu vanotoenda kunobata vaya.
kuti vatore mavabate macustomers izvo makatoita zvokuti muwe mwoyo kuti kaninde kuna Tembo andika vanenge vakanobata anti mazvona kamoyeka vanenge vakatonobata hazvishamisi raita zvisipiki mari yoyoka inonogadzikwa mona zvizvo zvakuchisafambi zvakanaka yano mari yamakamupa iyoyo mona hazvichafambi zvakanaka because vanhu vanotora even malights evanhu mastars ari pamusoro penjira vanotora because they want to be like other people, they want to shine like other people. They can't, they can't. Makanganisa mother ipapo, you were very wrong. You dema katomotanga na nepatiri makaya makavunzawo yenyuwo semuna nofollow pano nice smell ndafunga kuti ndoda kudai ndaona Tembo amuna kana mbondivunza kana umbovunza anyone kuti nditi ndidai makangoita zvozvo makanyarara mazoona kuti manje makuchi blackmail wa manje makuda kukandikwa picture embasa social media manje makuchuya mukati sisimeli isi tichazvibloka because right now taudza nyika pane vanhu 700 vese vakuteerera handika paacha goposta mai veina chiva vanenge vakamumirira vanhu vanenge vakatomumirira haichapostiki picture yenyu picture mai venyu haichapostiki because tinenge takatomumirira ende tamutangira kubudisa nyaya asi vakaenda willingly muchiziva 500 izvozvo tikatasaka pamwe kuri tori nevamwe vanhu vari kukumba kwenyu kutoziva kutoninda something zvokutodaro but maprifi akunopa mbavha gororo zvaro Tembo mbavha zvayo ndiyo wamaenda kunopa mari iyoyo mother miswai mother sure miswai let it be your first and last dzidzai mother handivenge vanhu zvokuti mukangona nchingoya panoitira kuti guys be very careful of ningi mubva batisimene ndevanovenga andivenge munhu guys hapana ndoziva panhesa but kuseri remember kuti ini ndoshanda nevanhu kuseri unoenda yosona kuti no nyaya dzirikuramba dzichingouya idzi proof unenge unayo yese kakwana handimona dzirikuramba dzichingoya zvakafanana neprime migration solution tikupindako handimona haisakasi kutanga kambani tichiposta pano kambani yakatombotorera admini wangu mari achida kudya pakai kuenda kunze kwenyika kucanada handi iye ndiye akatovaposta handimona ndikatomuti but iwewe newewo kuti wakati kuti bvunza sati wakangomhanya kudo handimona but already angatopa mari ndiyazokandwa pano kada kuzama kuya kuti tina legal chitikati takatomirira mapepa enyu wayo unzai vakatinyora zvipepa zvepasi pemuti tikati bvirei panapa handimaona hatishandisa izvozvo dzoserai munhu mari yake akasike kutanga takavaposta pano nhasi zuro mwakaenda kanopa mari adzokazve handiti munoona saka nyaya dzakadaro tinenge tototi kudini tikura madha vanoisa nemaproblems vanhu vakawanda nemaproblems kati mupenyu hwavo tikuandastanda kuti foka chamai venyu hakusinomawo ende zvechokwadi hakusinomawo because vakatotaura kuti ndarohwa nechinhu mumusoro and then she fell down vakabva vati ndo toilet vachienda kutoilet bva vatodonhera mutoilet vakafiramo vangorohwa musoro munhu angari mumunda hakusinomawo aino kuti kana vanhu vasiri vari pakuchema kana kuti vanhu vari panguva yakaoma vanenge vari desperate zvokudaro memuchida maanswers especially pana mai vako but next time kana paitika something at least kubvunzai ndaonawo nai tingaita sei nai zvingaitawo here kuti pane munhu ataona handibona indenge kuze straightforward kuti garai masiya imbavha vamwe vanondibvunza ndotaura kuti munhu wamurutoya muchida kuenda kwari yeyu singeve kuyoutube ndotoudza vangu kuti ini ndisazota mangusaudzoke kwandiri kwenza tokuudza kuti imbavha hakuna zvinosikamwa imbavha chavari kutungamidza mberi kumberi imari handimaona vari kungoda mari chete ndoye vari kungoda hakuna chimwe ndo havatoshandi ndokurarama kwavo saka ndoda kudonza ndipinde muconversation asi ndichipedza panapa ndokumbirawo kuti nimovha ndoda kutokuisirai address motenga chikafu changu chandichadya madekwana nhasi nedrink yacho ndichitamba hangu ndiri palife ndotumira kani motumira madha ndotoda kutokupai address mutotenga chitodhilivharirwa tiri pano palife handiti ndizvo chiregai nimbofamba nevanhu vangu thank you very much pindai mucomment section right gai ndigarenda pa address handisi kutoita zvokutotamba guys handidi kuti vandipe mari ndoda kuti vatenge vaodhe chisvike pano padheni ndo pachofa kuti chisvike pano ndoda nyama madha ende nyama yacho yangaite spice handimona nyama imute inovava stereki extra hot ndo yandotoda ne2 liter yacho ndachi yekoko ndo zvandiri kutoda izvozvo kuitira kuti manhero anhasi tiwe tione yes handisi maona so guys Tembo uyu anozvitisvikirewo guru remuzimbabwe vanotogwira sari kuti Tembo rero ifeki imbavha Tembo you are I know kuti ukundiona I know you are watching me Tembo uri mbavha Tembo uri mbavha iwe ndiwe mbavha nanhasi uchiri kubira ini ndinofa wakazondibloka guys handichavaoni
and uda full chicken vele. Full chicken inovava inenge nemachips acho paside. Machips acho paside. Kwai ndiwedzereiwo. Ndiwedzereiwo address. Baba usikaneza ndaikufuka zvokuti ndiwachakuoni wongo kaindeti. Ndakatobvutisa futi wongo usipo. Ndakamba kuyaga kutsvaga wongo usipo. Hanimona. Saka uri mpavha tinei. Zita rako unonzi tinei iwe. Uri mpavha tinei. Unoba. Wateti kuti wakatotivhara, wakatotama pasocial media. Izvo wakandiblock kuti unyatso kubira vanhu because ndakushungurudzaka. Saka ndadzoka. Ndatoziva kuti uripo. Ndichange ndichifamba newe. Ndichange ndichifamba newe tinai kangwada. Ndichange ndichifamba newe tinai kangwada. Because uri pavha. Wapedza kubira vanhu. Unoti blackmaila vanhu. Unothreatena vanhu. Iwe ushotumira zvimavhideo zvaunogadzira zvoku Nigeria uko. Zvinenge zvagadzirwa ku Nigeria zvema African movie guys. Zviya. Okutora izvozvo oti ndokutumira chinhu ichi. Guys, mutererese. Hani muri kunzwa vanoku blackmaila. Unobuda vari nosvika kana $1,000 uchingo blackmailiwa. Iwe hausi munhu wesocial media. Zvakaitwa madha vakoma veda. Handivona hausi munhu wesocial media. Handimaona wakunzi ndikupostira munhu akafa. Wakunzi ndikuposta pasocial media. I just finished watching the post you put today. Mchiti pane avura hombe. I thought it was genuine. Hakuna genuine haidwacho genuine ani. Asaka pesa baba ngapsingaoni chita malive ake. Asaka ndifa kumbodzokera kumbavhatsidza kudara nchimbo iyo uchidza vanhu I think. Ndifa kumbo iyo uchidza vanhu vose vanhu vanokangamaka. Vanhu vanokangama. Guys, rikaini kudzeni chiti andinovenga pasocial media. Pandinouya ndichitaura kuti ningi imba guys ndinenge ndine overwhelming evidence. It's just that kuti munenge musinganzwisisi. You are too gullible guys. Munomhanyira munohakira. Handimoda munomhanya kuti pasocial media pamukateverera munhu mukafarira munhu makuno defender muchibirwa. Dei vanga vari mai vako chembere inenge yabirwa unodefenda here. Unodefenda here. Muri kudefenda mbavha. Handika muri kudefenda mbavha. Tichiba muchiba yaoni name kuti nemazo daizo guys pasocial media panoshandiswa app. Ndoti muteererese mazvinzwa. Pari kuuya vafana vechidiki vari kushandisa app. Vasina nesima chembere nguya pasocial media chikuita zvokubaya malive chikuita zvamagroup atanzenge. Vari kuuya vakushandisa brain. Andika vana yavo capture. Voku capture ine zvinhu zviri silly. Hanimona zviri silly ndizvano capture inazvo. Mukona naye va capture nokunzi ndoda kutokupostai. Ndipo wabatirwa vakapitwa kunza I want to post you imina mai venyu akafa funga kuti chituna chigonekwa here chiposta pa social media vakabva ndibvise imwe mari. Dei vatanga vaende kwandiri vanga vasingaibvisi mari iyoyo. Pavangodzi dei vatoya kwandiri same time iyoyo vanga vasiri kuzoibvisa mari iyoyo. Antimaona vanga vasiri kuzoibvisa mari iyoyo. But vamhanya kumba mari because vanzwa kuti toda kuposta chituna. The same applies neuyu watogara chitora everyday veko. Hanimona akashandisa kukuburitsirayi. Achiti pese pari kunzi kudai anomhanya kuenda kunobatsira. Handiti ndida kuti mushandise brain. Imbo inini guys ndinoita investigations dzakasimba. Dzimwe nguva ndinowana information plus vanhu vanenge vari hama dzemudhuze dzinomuziva havazi kubutswa chete. Handika kumisha yavo yavanobva kutodawo zvinhu kutodawo magetsi kutoda mabhatiri hakuna. So akauya akaita pane vanhu chaunga akauya akabatsira zvemaso enyu zvamaona imimi. Hanimona ari to sacrifice that last money yanayo abude abatsire munyatsoone nyika ione. Handika mubva mati good munhu mangwana ndouya futi neme project ndekwachipo iyi. Handika ndotenga wheelchair. Hanimona moti good munhu ava here makutanga tofolowa musi wandinotenga pandotenga kustrike ndichirova ndichistrika timu rese rakaona tu kwandakaita maproject ekubatsira pamhepo paya muchiona. Handimona they say kunyepa vanomhanyira hadaro muri kumunyepera muri kumuvenga muri kugwana igodo rekuti akabatsira apa. Hakuna munhu anopengenda kuna munhu anovenga munhu pasocial media guys. Mugare makachisa get that into your thick skull guys. Hakuna munhu anovenga vanhu pasocial media nodi because atizivani. But chinenge chiri chokwadi chekuti mari bhegi riri kurowa. Tozouya isona simeni zvedu totanga kudzvanya zvedu tichitaura so munhu opedzera kuramba kambani yake kuti ko kambani kana isiri yangu akuramba pachuka papisa ari kachimboti chiro mkaenda kupi chiro mkaenda nana meli vava vana basa nonditei procedure toya todzvanya zvedu. Handimona otobati kambani cho isi yangu. Handimona kambani isi yangu guys. Chinemi guys imimi wacho muri desperate zvokutodaro kumaprofita muriko kunganga muriko kupi
pese muriko guys. I know my problems now, but zokungo hakira tumukono shikono pinda guys, right? Hello Kola. Oh, sorry, muri pa live. Ndi pa live. Sorry, ndikuda ma details ekuisa mari kwa mai Jeremiah ndi Ellen Moyanga. Takapai ekwa Susan ora isega ndikukupai kana ndapedza. Mundi siri. Ndatesa mari ya Jesus. Thanks Ismail. Bye. Right. Anti machona. Saka zvinhu zvinenge zvisina kumira tiri desperate vanhu vese vane tine ma problems guys. Andimona munhu wese ana ma problems. But kuri kuma kuti kwamunoenda kwacho kunotsvaga solution hakusiriko guys. Hakusiriko guys. Hakusiriko guys. Inini handivenge, inini ndakazvimiririra handivenge kubva ndichitanga kuya pano social media pano 2019 pa Sinelly Diaries. Taingotaura kuti ningi guys. It's a part of our content here. This page deals with the things that happens in our day-to-day lives. Kana musingazivi. Page rinotaura zvinhu zvinoitika ina zvinonzi it's a taboo. Like izvozvi exposing until mwana ngachiti muri kuexpose basa romwe munhu. Muri kangasa uri kutaura kuti basa romwe munhu pachibirwa vanhu. Basa romwe munhu kuti yadye asamwa chichema. Come on, like really? Ndosaka ndakazotaura inini kuti muri kuona iko zvino mukauye nenyaya dzavheko handichadzibati ndakakudzai because kwari vheko right now mai ava zimbuya iri zimuroi rinondivenga rakandimaka, but honestly speaking chokwadi anochiziva. Ndosaka ndachiramba ndichingodzokorodza chokwadi anochiziva iye anotoziva zvipande zvake zvakawanda zvimwe handitotauri because zvizita kunge ndiri kuita personal naye ndizongoya nenyaya dzevanhu vanenge vane nyaya dzavo dzinenge dzapostwa. Handimona ane zvipande iye anozviziva. Wona murume mukuru akanyogwa kuvarume vekudropa matoilets uye achiti kwanzi mimbuya ini munovenga munhu munogwei naye. Come on, tingagwa naye pakuti chi tiri kutaura chokwadi because he has blinded you nokutengera Thomas Chichanje ticket nasolo kuti uyai ku South Africa mukavaona vanawo. Solo na Thomas Chichanje loved by people ka. Vafana vangu Thomas ni mfana wangu solo ndiye mfana wangu Thomas takainzana mukuru kwandiri ijani. Vanhu vava vedu andisimaona wano capture ivavo kuti uyai kuno mukwire muye kuti kubhukire pachiloji chekuti minde kunovata pa hotel wa capture moyo yevanhu kodzi ari moyo kana ane mari anodaiso imari yacho kubva kupi mubvunzo muhombe ndokuti tipei kunobva mari yacho ikubva kwamuri kutora kwamuri kukambani kwamuri pa tichabva tachibvunza kuti ndiani akakwira ndege wamakaona. Tinana Lipson manyatero kana kuti kanyatera beno sora ko Lipson mwanangu ndangopfurawo mukadeni makwati sota tauri antika mwana atondusatsa ari kungotenderera ndotozomupawo zvangu basa inde kunovaka somewhere akungotenderera iko zvire zvinu Cape Town. You guys were convinced makatanga matambigo front yakanaka chaizvo kuti ngauye antika atanga intimutseve ainde ku Dubai anti muone mwana kakudza ndege ndakamuona achitaura kuti ndikuinda ndakawana mapepa ekuenda ku Poland chichi ndikuinda manje adzoka kuya adzoka akaenda kanofarawo kaona life in Dubai. That was nice and he came back. Now he's back to Cape Town akutotanga kuti mabanya wa jobs aya akaconvince ai first makataka ba convince kwa first guys iko zvino nditembo uyu atobata mayava strength ya tembo iri pa ku blackmailer. Once wangopinda mushiraini yavo chite ndeye kungoti sorry vatembo ndoda kubatsigwa pakati watopinda mushiraini yavo manje strength yavo blackmail. Hanata ku blackmailer imimi mad akabo blackmailer futi munhu pano tikauya pano titaka zvivhara ne live pano achiti kana ukasandipa mari yakati yekuti wachikwa ida review withdraw iwe nditomwa mapicture kupese ini ndindakaenda challenge ngati makandeone zvichaitika ini hakuna picture rakazokandwa ndofanira vakandi block handimona ndosaka vakandi block
hakuna picture yakazokandwa. Saka guys, vana Tembo Imbavha, tinei Imbavha, hakuna nganga. Ndakudza ndikati ukaona nganga iri kuya pa social media chizvi advertise guys ifake. Hakuna nganga ine kuzozvi advertise pa social media. Hakuna nganga intaura kuti ndinorapa ibva isa number. Ukaona zvakatiza neupenyu hwako, baleka ngenyau dzembili. Baleka. Ukaona chitibangosonzi nganga inorapa pano pobva paiswa no chirega ndikudze chokwadi nasichandivengesa asiri chokwadi, because I don't care. I did not come here to be loved by another socialite or anyone. I do my own thing. Andika chera nganga yakapostwa nasisimeli. Hi my. What's the time now? Kupaki kozvino nguva. Oh yeah, and I motoka nguva. We're coming back at 4. This is already past 4. This is past 4. Or 5. Yeah, but let it not be very dark there. Go. My twin, what are you wearing? Are you wearing home clothes? Yeah. Go. Close there. Hanimona. Chera mukaona akapostwa na vamunangagwa president kuti ninge anorapa. Don't go there. Anti murikunzwa. Vanhu munhu wenyama. Chero akapostwa nani. Don't go. Iwo guys, do your own due diligence. Kuti munhu uyu apostwa apa itawo due diligence. Usango trust us men. Usango trust these so-called socialites. Animona. Kana so-called bloggers. Don't trust them. Antimona, don't trust them. Ndaona chipaketwa na ningi. Saka vari kumarketa ivawo kuti in a way today you can be a socialite, guys. Get that into your thick skull. Imimi makatesa mesa pa today if you want to talk about hamsikona ma socialites akata ba socialites nokushama. Kuburita mberi uko ari ma socialites. Saurita socialites zvakasiyana. Hanimona. Zvakasiyana ta socialite. Mazhinji venyu mutori ma socialites, but mungori ma small socialites. Mangana mninge makutomaketa. Saka whether muna market kwa nanga kuti nani I game rekesh guys, because pantino market ini munhu au yakadi akanipa mari ka marketer, as much as we also are to blame isu vano marketer, because tiku contribute kukubirwa kwevanhu guys. We are contributing when people are being scammed. Pamwe pacho I understand kuti pakutanga unenge usingazivi kuti game richadaro, but the moment that ndinozoona kuti no pane game rikuitika guys, andirambe ndichi advertise chinhu chakadaro chero mari yako ikauya darika kone mari yako, because misodzi yevanhu ishi andimuri kuzvinzwisisa. Pekutanga of course munhu akandinga sisimeli ndokumbira kuti ndine mafuta angu andiri kutengesa. It's very hard for me kuti ndizotora kuti mafuta ari kutengesa aya anozodini, animaona. But pamberi apo pakati pa clients want to kuti sisimeli ndabuda mapundu nemafuta, sisimeli react nemafuta, patorine problem. Next time she comes achiti mari yenyu I'll stop. Yes pamela, I'll stop. So these so-called socialites are advertising because they are given money. But that does not mean kuti zvinhu zvavari kuadvertise ndezvechokwadi. Vari kuadvertise mbavha ma-socialites. Vari kuadvertise ma-scheme. Let me say us. We are advertising mbavha. We are advertising scams. We are advertising varoi. Zvese. Anti muri kuona. Izvo zvitembo uyu. Kungoti vanhu vasina mari. Marombe varatemba. Hanimona natine yava marombe. Dei angane mari zvakatoda akaenda kune platform akati, "Ora ndikupa 5,000 ishi." Ndimaketero tongoti ndikwa mabridge. Ndimaketero mabridge unoona kawa posta mangwana. Iye iwa tutora gastembo. Mangwana munoona ari paka posto. Abudisa 5,000 uyatora mari yake. Zvokuti mchenda sei ya yenyu. Ndakawa musuno chinzi kune vanhu vakadlikwa mari ku FNB. Kune vanhu vaka postwa na Ritz. Achiti ari kuita vanhu ma FNB accounts ishi vanhu vakapuriwa mari. I understand kuti pekutanga zvichokwadi Ritz I clarify say I zviongorora sei kuti vanhu zvichokwadi zviongorora sei panonetsa kuti utose kutanga. But the moment pauya ma socialites ka chero mukada kuti chero mukandivenga to hell, I don't care. But chokwadi chiripo nchekuti we are contributing guys mukubirwa kwevanhu, and it's not right. Some people are putting trust in you muchimaketa. Hanimona vari kutrust kuti ningi trust yese iri mauri. And you go and you market vangona vanhu vobirwa. And you come back the next day vanhu vanotouya kuti takabirwa. And vanhu vodzoka kuti you still continue marketing guys. Kana iri mari yakadaro haina kunaka guys. Mari tinoida kutambura kuAfrica tizvozvo. But zvimwe chona guys, put yourself in the shoes of the people vari kubirwa.
vanenge vabirwa. Ini vacho vabirwi handika very soon amuna ndasara ndiri one ari kutaura nyaya dzenyu manje munenge makungobigwa zvichiinda zvakadaro zvichirova hapana ninge achazviburitsa izvi because masichanetsi akatojoina chigemu choti vanongopiwawo vachiita vakadaro vari kungotodlawo vari kudla taura chokwadi tiri kuudza chokwadi vanhu vari kudla kunzoko vanhu vari kudla ndochokwadi nangu handisi kudla because ndotobva ndati aripo akambondidlisa ngaabude pachena akambondidlisawo ngaabude pachena you are free to go pano kuti ndakakudlisai hapana sina chatoziva chokuti abi yangu masichanetsi are eating out there vari kudla ndakapinda mugame inini guys ndakudza ichokwadi ndakaapproachwa ne-one lady wandinoziva pano padiaris andika that lady akayakatisimeli anditi inini kune ma-stands abuda kuharare achabuda day council ema-low paid workers evanhu vane mari dziri pasi haasi kudiwa vanhu ma-stands aimari mari yakawekwa ema-stands ikatsva ku something like I think about 6,000 US dollars 5,000 achanizoziva somewhere there anditi project echakamira sei project iyi ndeye ino pakabhadhagwa mari dzakati then vanhu vakutoda kunoallocatwa okay fine before anything andika I brought them here on live if you still remember akataurira malive atinauka kuYouTube we don't isati delete toitira mangwana kuYouTube kwanenge ari kutitaka machengeti ndikauya naye akataura pa live ndikati before anything let me come to the ground I was going to SA I diverted from SA to Zimbabwe right ndikati kune vanhu vakanga vaona live pano vakati tinoda interested I opened a group WhatsApp ndikati vanhu pinde mugroup ati vanoda tikapinda mugroup because tatoona kachipaka mari dzikati hoyo mukana property investment ka hoyo mukana tapinda mugroup andi hapana kuti ndakuchinda ndakonga nevanhu group kati guys kune vari kuharara nditi vari pana pamadiaris tokunguro tisangane tifambe takati one day handingaindi ndega kusangana navo tinoona zvinhu izvi chokwadi vanhu vakanga vakandimirira kuharare ndichisvika vanhu vakaunga ndovataita about 7 or 8 tatisingazivani tanga tisingazivani zvachose tatanga kuzivana musiwoyo hello guys murise bo handika right saka ndekupi ivo vauya vacho vari kuzviti ndio madevelopers aya handi nechimwe chimai chinonzi vai mafutsa chimwe chimai chakangodai so handimona vauya ini ndakatombotasa stari chokwadi pamberi pamwe ndakatombotasa mai ava ndikati but because of this person akauya kwandiri wandoziva handimona iye yushu ndakabva ndakuti uyu agara anoita zvemaproperties you know haungashori handimona right asi ndakamubvunza padivi ndikati iwe zvikanzi akana vakatomboita skimu imwe yekutanga ikabudirira iyi skimu yechinumber 2 teererai guys iskimu yechinumber 2 tabva alright handei kutaenda kuland panga pane vanhu papane malawyers who were there handika lawyer ravo rikabvuma kubuda palive makamuona palive mimi guys vaidzi Mr. Mashava vaya vari lawyer vakabuda vachisenangura palive malive tinawo handimona vakabuda chisenangura so tikati convinced right handei paground tinoona takaienda paground handika makandiona guys ndicha live tiri paground kuDonbrook kuya tikatoona vamwe vakutovaka Donbrook chakakura guys uku vamwe vaitovaka uku vachiti dzimba dzakanaka uku dzimwe dzakatopera chonzi idzi dzine skimu inonzi chichi yamheno ava dzakapiwa vanhu vakavanzi mawidho here chichi saka vakatovaka vatopedza kwatonaka ukuku taenda apa ndopendi kutangira apa paitowa nestructure iripo yanga iri pasi handimona zvikanzi handimona apa pando pada kuitwa sample yemba saka ndo structure yakaiswa pasi yensa takatenderedziwa ndiri palive handida kuzvita kuseri kwefoni ndakazvita palive ndichiita kuti mangwana madiaries angu anoita witness they will be me witness ndikaite tichimwira kubvisa right tatendera kwese kwati taona tafara nevamwe vangu tataura kuti atakazoita more than 7 because makatositera nemota dzavo madhaisi atisingasivi tikatozointroducana ikoko ndini ningi right tabvapo right taona lendi taiona asi hatingagumiri pano matinde zvekanzuro handiti handei kucancel kuremembrance ini guys mind you handigari kuHarare ndandakatobhuka muchihotera chi-N1 chimweso chinoti N1 chobva chati nandosi paside ndichiche pamberi so ndopana ndakatobva ndaitogara ipapo
handei ku city council, right? Hanzi murume wangu akauya aitiwe kuma thank you dear, thank you Kelly, right? Atizivani nemurume wake asanga apinda azviona pano tainda ndini uyu ndoda kupa example munyatso kuona vanhu nenyaya andika kuti muhwisise kuti hakuna munhu anovengwa anti patisha zvinhu zviri paground, right? Tainda kucancel kuremembrance kuya ina ndiziva Harare ka vanhu veHarare ndavabvunza kuti kwati kuinisa kwazvo ndiko here zvikanzi ndokucancel ndokuita nezvedzimba kuremembrance ndizvo chaizvo ndinana mapapana namama vamwe vachembere vakuru cheche vanga varipo andika, right? Taenda kuremembrance kuya tanosvika takawanda tazara tagara pasi handimona tazopinda muofisi mune umwe murume vanhu vaiva tokumbira kuona Mr. Ningi achataurire zita zvikanzi vakashekerwa nemukadzi wavo vanhu vanogara kuHarare katanoziva nyaya idzi you bear witness andingasikwanisa masa angu evanhu vekukanzurana zvikanzi vakashekerwa nemukadzi wavo kwai ndivekuzayo jeri kana kuti FM handizivi saka vari pakuchema vasati vadzika kubasa, alright bo saka todi zvikanzi pindai vanokutsanangurirai tapinda muyamuya ndakaita live guys taivemo makazviona tinayo live tikapinda muofisi ranga rine mapepa hob padesk and everything munhu uyu tikamubvunza kune mastand tabvawo tadaita electric scheme yakati tisisu tauya kuzoconfirma kuzoverify kuti zveshuwa mastand aripo here zvikanzi mastand aya ndeechii zvikanzi Vimbo stand zvikanzi yes Vimbo ndobva totsekangurira munhu yaya palive makaiona ndakuudza kuti vasina kuona live but wangati palive makaona ndakabaya live ndikati kuti sorry hanzvadzi ndakabaya live because mastands aya ane vanhu vakasiyana siyana andika ini ndindakaapproach saka ndikuitirawo zita rangu mangwana andika saka ndokumbira akanditi no problem tikapinda muya zveshuwa akatautsanangura akati shuwa Vimbo iyi ine mastands anditika ine mastands akati nyaya yavo dispute yakatombonetsa vakaenda kucourt andika vaenda kucourt vakadowina nyaya yavo andika ifeti vawina nyaya yavo vakanzi moda kuitwa sei hanzi Vimbo ikati toda kuti tinegotiate vatipe mastands edu back vakanegotiata ne city council andika vakanzi vakupiwa mastands saka mastands vanawo andika but inini handisi kuziva kuti mastands aya zvichadzopa pasi but mastands they are there aconfirmiwa kane council guys trim council confirmed mastands aripo Vimbo vanhu vatina vanhu zveshuwa tabuda imomo taenda mune office yemwe mukadzi yasvika nzinda uyane ava vada kuti vaverify mukadzi ya muoffice imwe makazviona palive akati mastands aripo zveshuwa andika imimi you know what you have to do andika kuti muzokwanisa kunopiwa mastands enyu tabuda muya zvikanzi mune doubt here taverify aka guys we have verified hatina kuenda kucancel here kune mastands cancel yati chi mastands aripo palive vanhu vari kuona netimu rangu ranga ririmo takabva tafara tikati vanhu takatenga mastand 33 guys 33 because ainzi ndemalo workers taitsvaga mastai vanhu takasastara shaka kasastara kili kasastara hanzvadzi yangu iri kuZimbabwe uko handimona inini wacho ndikazonzi ndichapiwawo stand yechi4 yekudiwo yekuti ndauya nemakastoma guys ndiniwe ndine 4 stands 3 dzekutenga 1 stand yekupiwa handi muri kunzwa tiri kufara paya vanhu ndikati mazviona sei taitaura tichiwirana mugroup guys sataenda mberi mazviona sei vanhu vakati aiwa orijaiwa zvaverifyiwa handei tiri kufamba zvakanaka taudzwa kunzi 6 months munenge mapiwa allocation saka munhu wese tiri kufara kuti 6 months tinenge tapiwa allocation and zvakonfirmwa necouncil zvikanzi chibvisai mari tataka kubhadhara inini asi ipapo ndakamboti simudzei musoro munoziva chite kuti guys pane chinhu chinenge chine vanhu vakawanda handimaona paunoti kune vamwe vakanga vatoona excitement yekumberi handimona plus mugroup akuni takazoona chinhu 1 panoitwa group ka amufambi mese azviiti kune vanotopanduka mugroup voita chigroup chavo paside vanofoma chavo chigroup paside saka mumagroup misengoti tikombatise kuti vamwe vangatovhurawo chavo chigroup paside patinokuti inini uyu akativinga uyu fanya uyu kazi uyu fanya kazi uyu ndakatombomujanya izvi ndikutaura palive guys pano whether vanhu vari kuona live kana kudii kana tii vese this is the truth handisi kuwedzerera handisi kubvisa ndakambomujanya zvisingazikamwe nevanhu kuseru ndikati fanya unoona zvikuitika panapa zvikandisimira ndichabva kumasenza ari legit ani matonoti kanzuru vaclarify ndikati but ndangoti ndikuudze nokuti ndini ndiri kufofura ngezvinhu izvi handika handini hangu mamistakes ende neni wacho pane mari yangu handini zvangu mamistakes please I beg unondiziva zvikanzi kana simeni inini munhu andoziva pano padiaris for years handimona
Anzi, I bought Salem Mugabe and I lost my stand. Mira independence nyai. Anti kuti kubona kunalitaka, zvikunakitsaka. Chikuru kunakitsa mchiterera. Anditika. Right. Ndamanya tisuri tikatona guys ngatitange kubhadhara. Pakubhadhara apa ini pandakazonotanyafanya chakaitika ndechekudai. Isusu munati approacha. Nde uyu watoziya fanya kasi amtita izvozvo zvema land what. Hanimona. Ndiye ati approacha. Pakunobhadhara papaya antika tofa unge chibhadhara mari ku scheme yevimbo antika kuvimbo kwanzi ndokune masenzi nekanso kwako ndokwatobhadhara ukabva kwauya vamwe vaishiti just property ndokatapiwa vamwe vakupiwa account yeyakanzi just property zvikanzi toshanda navo bhadharai uku ndadzokera kuna fanyika tifanya ko inde ipi isusu vange chibhadhara mari kwauri iwewe kana kuti kuvimbo straight ko ava vakupfekerwa iko zvinondeva plus mari yedu isusu kaibva umwe na lawyer uyu kuna vashava straight hanimona zvikanzi icho ndochokwadi mari pakuenda kuna vamashava straight kana kuti kwandiri inini ndichinyora masini chindisa uko ndikati ko ava noti mari kana yakuenda uko andika atichadzisisi maona atichadzisisi zviri kufamba sei musati bishop was right terai munzwe musati mamhanya kuti bishop was right terai munzwe problem munomhanya ndikuda kuzama kuti mutaure munzwisise hapana kuti she was right chichiri kufamba nenyaya right inyaya iri mudariro kai tabva papaya ndamudza naifanya zvikanzi akana sisimeni just property iva maagency wo wati hamenotsana kudziza ndakapiwa imari dzevanhu idzi wangu so sure chichi apo alright vanhu tikubhadhara paya inini ndaizoti ndodzonya kana ndo mari yangu ndikudzvonya fanyakasi saka ndaimbobhadhara kuna fanyakasi hanimona fanyakasi ndokwainda mari kuchinda mari vamwe wachisa kuna lawyer handika right lawyer iko kwakazoitika metsi dzavakaita kuseri vega isu hatidzizivi tikugrupuka semamembers tikungobhadhara tine excitement guys kuti ticheta maneighbor taitodedzera kuti neighbor hello neighbor indateka ndikatindokumbira kuti mundibhadhadzire 3 stands idzi zvichiita ite 1 big stand handimaona zvikanzi ndondiwarizvo zvinorongwa izvo okay bo nalo neighbor mamukasei maneighbors ndo zvataitsana mugroup imomo excitement munhu wese was excited right zvadaro ndazongoti one day makusei ndaona pane 6 missed call yaloya wavo mashara right 6 missed call ndavafondera bheki so mashara yazvikanzi simeni ndati ndikuudzei kuti I'm no longer working with the Vimbo scheme. Why? Zvikanzi ndikatenda pakona tatine settlement kani zvikanzi zanzi dzakachipa ka andiona zvikanzi no pane mari yaiuya kwandiri yese ndaivharira mari andika asi kune dzimwe mari dzikutogwa kwatove ne argument kuitika kuseri yemari yatisiri kuziva isu mamembers hanimona inini ndadzokera futi kunafanya kuyanga tifanya chizviri kuitika misi mashava vakuti saka mari yedu inozobatwa nani mangwana who's going to account for mari yedu. Who's going to account for it? Because Mr. Lawyer now is saying he's withdrawing. What's going on? She can fight a nyaya kuti iyo vangu vachida mari yakawandisa vangu vachida mari yakawandisa saka vangu vekusa kanzuro kuti mari inosadza kukwana because iyo vari kubata mari yasakutimanda mari yakawanda. Ndobva ndangozvitora kuti alright pamwechi ndobva ndanonzi update yese reipa ndaisa group. Ndanonzi vano group ngati kusaka kwamashaya kwaya vasipo. But inini personal lawyer it's not sitting well but anyway 6 months akutokwana kati tunopiwa ma allocation. Tikapiwa zvimapepa zvedu zvatakapiwa zvimatsamba zvatakapiwa handika zvima agreement wati zvozvezvo tikatopiwa mai mwana and everything atafara takabata tinazvo zvipepa izvi zvona nhasi tikatopiwa ndine 43 zvirimo right zvikanzi tafamba 6 months dzakwana handika 6 months dzakwana taibhadhara every month 6 months dzakwana handi tatanga ndindatenda ndikati guys saka tochigadzirira ka anytime inini ndandakatoti kana allocation yoitwa mondiudza unotora mazuva ndodini ndomanyaka paground musina nyai ndeko group tete hapana mukuzira imini isati yatomboya social media tiri ku group uku hanimona saka mondibhadhara ndouya ndodini ndomira paground ndichipiwa masters avo vanhu vari kunze diaspora chitumira marepresentatives avo bo zvikanzi saka 6 months akwana kasaka progress aufa zvikanzi no tadelaya akusi kubatwa do kune signature do chitererai kune signature ya do havasi kubatika saka signature iyoyo ikangouya chete zvinhu bo tikati signature chete vachawanikwa kuva nenda nekupi
kungoisa signature vodzosera patotouya totoenda kuground. Alright, hatimire tamira guys. Apa pachaitika every month vanga vakudii tichiri trasika tikungobhadhara tichingotemba kuti dio wacho yawadini vo inini manje guys andoganiza kuti ndinonyuma ndoganiza kuti ndineka kunyuma ndinonyuma ndakazosvika pakuti no inini ndakasvika pagroup kuti guys we need to stop paying. Ndini ndakatotanga kuti guys pana panje takani 6 months it's almost a year tikuzwa statement pano ho munhu wese kubhadhara hatichabhadhari kusvikira allocation because every takungodzwa mastatement azio do vanonzi vanoshaikwa dzimwe 6 months hakuna zvinhu zvakadaro hakuna zvinhu zvakadaro. Inini vanhu sakati muri right vanhu vataka kubhonga paipai andika ichi chimai mafuse ichi hachina zera chapinda mugurupu chachisimo tatakapinza fanya kasi mukapinda nevava vaidzikwa ndeve just property tisingasiva animona right. Tagara mugurupu metazinda tsvagawo maadmin edu tikatsvagawo vamwe vari kuharare vaiti panoitwa meeting pese vaienda kunotirepresenta vachibva kwatiri saka taitorina sisi vedu sisi eni pese paitwa mameetings ikoko mai avo takavachuza vaienda kunotirepresenta ende ivo semunhu vane chikoro chavo vane private college munyikiri she's a well learned somebody andika vaitoti no masenza ariko zvechokwadi everything is verified. I verified me, my husband is a lawyer, masenza ariko evimbo zviri kufayaka CN animona takukonmekita pana CN tachuza magroup edu tine manhikiri tine machichi andibona tiri kufara ndazoti kune vanhu ngati stop kubhadhara tamira kubhadhara vauya vataka kuti manda komari tikati ngavapinde muno mbuya vari kutifunza zvokuti mari ndavaedha mugroup muya vapinde tatisitorina kana namba yavo tikati fanya ndadzvanya fanya iyi ngati fanya mai ava tikukumbira kuti mupinde vapinde mugroup umu because pana patichahusisi iwo wakati 6 months fanya kuita stress manje munhu yaya kuti anokurumidzika kustresseka akati tikati fanya nokuti acha understand isu tatakunzvanya fanya kasi ndiyo atoziva ndiye akati approach handika ava seva takazivaziva kuti ndiyo vadzipa tikatozandifanya taitadzvanya fanya kasi no ene mugroup awabudi and iwo want to know what is going on handika vamwe vatitoka vakati chakuda marifund edu handika akanzi deal from the word go was marifunds and marifunds avanotisigwa marifunds that was the part of the contract marifunds avanotisigwa vamwe vatitoda marifunds edu vakatanga kudaro vakati laki vakatisigwa marifunds avo tikati zviri genuine ka vanotisigwa marifunds ndida kuti muone kuti senji tinoconvincwa nechinhu chidiki pamwe pacho uchitobirwa handimaona right. Isusu tine hondo kamanje isusu tine hondo isusu tine hondo ende wede yedaida kupera asi kuti handizozivo vamwewo ameno tichataura tasvika kumberi right. Yazotenga kunetsa nyaya iya handimaona tadzvanya fanya kuenda kuna mai vaya vautinotaura ngano pamwe pacho davo chabatiki pamwe chava kudini ndopaita 1 handimaona akabuda nofana kuyanga ndevamwe vakapiwa mari ere ndopakaenda kune masocialites akanoti takabigwa mari nasisimeli vakashanda nevanhu kuharare vakadla mari nevanhu kuharare ndopakabuda kuti simeli vakaba mari dzemastate. Nhasi we are hearing the story from me and I'm happy because vanhu vandinavo kugroup vari kuconfirma vari mucomment section varimo pandanyepa kutaura kuti manyepa pandawedzerera kutaura kuti aiwa mawedzerera apa handimaona. Thank you Daisy. Zvikanzi yabuda ndatomuzwa makusena kanzi nyaya kuti kwanzwa kune masenza akabiwa ndikati handimaona hasa tatombodika natukuti asataziva kuti takaenda kukanzo tikadai zvese handika mamanya kunoti saka social media apa masenza ichatibatsirani zvamainda ndakamboda takakungurama kuti inini takunomirira nyaya dzangu ndondika kuseri but again ndobva ndafunga kuti no handika vanhu ava vakauya chiapproacha inini ndikataura palife people vakapinda nekuda kwangu I don't have to go handiona tongofira tiri muno tapinda takazenge taachimoto kugroup guys because ndo pakabuda vaya bishop atarati akuna ndezvokunyepa akuna kwarine watu ndakonfirma ndadai istifungo kuti vari kuti vaenda kuverifya istakaenda kunoverifya palive vanhu vachiona handimaona avo vari kuti ndakonfirma hakuna saka what is going on inini wacho nditoriwo victim but nenyaya yekuti ndiri socialite I am the one who came here handika akaudzwa kunzi kune mtikati guys kune mastenzi vanoda tozotoverifya hande tikatoverify tikaenda cancel handimaona. This is what is happening. Tavele confusion manje handimaona. Part of me ekuti zvinotaurwa naJuliet uyudisho pamwe part of me kuti asitakaenda cancel guys munhu yakatobvuma kubudiswa palife tiri mumaofisi ekucancel kaya tikabuda muofisi tikapinda mumwe saka what is going on handimaona.
pakaita hondo guys kusvika ndazodhimanda ini kuti I want to have number ya DO. Ndakazodzokera kechi2 kuZimbabwe. Tikasangana tine vamwe. Tikadzokera kechi2 apa takazoudzwa kunzi sumuna neta uya ukunzi akuita arikupa mastones eDonnybrook. Azodzoka kubasa. Mukadzi apera. Kana mtirangara pechi takazokera pechi2 kuHarare. Right, nyaya inozi kune vanhu guys. Chirega timirire pakumwedzo atishararai. Ndikuinda kuHarare. Timu Harare montimirira. Tifambire nyaya idzi. Tine marecordings, tine zvese, tine everything. Tasvika padedhe rasvika naenda kuHarare. Tasvika taungana tese ivo vakaungana varimo. Vese vevimbo vaya timu office man mafanya kaso. Takukweshana paine mubvunzo netimu rimwe ndade kuHarare riya kuti makati 6 months now tave kugore. Kusocial media ukabuda nyaya dzakati. Imi mukatinyarara yachishadida ati titongwe social media tikanyarara. Tikakupai the benefit of the doubt. Now this, what is going on? Animona. Shikanzi no nyaya iripo ndekuti vapindira kudileva kudai because ndakazi ndaona number ya DO ini. Ndinayo number iyoyo. Ndaona number ya DO chiona ndati kunyatsa kuwisisa guys. Ndaona number ya DO ndakazvi introduce ndiri kuno ku UK. Ndikavafona ndikandokumbira kutaura nemanjadzi yangu. Animona. Ndibva nditi andifuni kuti vantomori vanoita zvema social media izvi. Shikanzi fona iko kanaka here. Ndobva ndafona ndikati hamundizivi. Andi ndobva ndavatsanangurira position yedu chaiyo DOR. Asi ndaiva recorder. Andi munhu ndichitirawo mongo ku group ndatosvibiswa zita ka guys kunzi Simeli vakabira vanhu. Ndatosvibiswa zita. Handibona. So I was by all means trying to prove it. Come on guys, I'm also a victim. Andi munhu kuona. Vaningira ndaiva recorder. Ndobva vataura kuti no. Vimbo ine mastands. Ndi DO ava manje vekumabhuku Donnybrook. Handibona. Vari kutaura izvi. Zvikanzi no. Vimbo inawo. Handibona. Pari kungodiwa chete kuti ava vanzive ku Mr. Ningirikira ava vandataura neku office apa handimona kuti vapedzise anyway mastenzi aripo akatopfura nemuofisi mangu munomu ini pati yangu yemastenzi iwayo evimbo ndakapedza file racho ndakaendesa kunani kune vava vasara handimona ndokwa munondiona maanswers asi chirega ini ndivafonere ndi DO guys district officer chirega ndivafonere kuti kune vanhu vauya handimona muite ivo ava saka tarowa ndine andisifamba ndega tofamba takawanda nevamwe tarowa neconfusion manje kuti takaona DO ndava record ndaendesa group ndikati DO vanhu vakatsaka chichiri kuitika DO masenzi tadzokera futi pakuwirira kuti masenzi ariko guys group tikati masenzi ariko DO vaconfirm masenzi ariko tadzokera kuna baba tikati saka chichiri kuitika handimona chichiri kuitika masenzi abva kwa DO kuna mai zvikanisa kudzai sai mama mutrust DO vevimba tokuudza kuti masenzi tinawo mutrust sene maka yei chiri kuitika ndechekuti vanhu vecouncil vari kuda mari handi muri kuona vari kuda mari yei zvikanzi guys kucouncil uko kune chinhu chinofamba pasina kubudiswa chi pasina kubudiswa mari handimaona saka mari saka guys taakunetseka manje group toita sei atisi kubhadhara isi takamira kubhadhara kuri kunzi vanhu vari kuda mari kuti vapushike handimaona poitwa sei vanhu vakati todini tobhadhara todini tawirira toda ngatimbobhadharai apiwe mari chitione handimona takontribhuta mari ya antika yaenda anza apiwa mari yaya handimaona apiwa mari ya munhu yaya tikati saka zvadi ndo zvanzi tatomupa mari tamirira kunzwa kubva kwaari indo patakazokwira kubva kuno guys ndaenda kuAfrica kechi2 andika ndasangana nerimwe timu rangu ndikati nhasi munhu yaya tisi kumuudza tiri kuuyawo vaive kunzi mukadzi akafa kuti tida kungonosvika muofisi akoma hello instructions ndaisa pa WhatsApp message alright ndichatarisa right thank you very much vatengana ndosi thank you very much vatengana ndosi anzi madirections ndaisa paningiri thank you very much guys vatengana ndosi kwanzi kune KFC neBurger King aona ndosi iriko zvayo amene twazotenga chi handisi munhu wangu weKFC zvekudaro Burger King po KFC yayo right zvadini pai handimona taita zova takanosvika ngono juma kupinda makusendikwa nababa vaya varimo takaita live mukana muchikurangarira but tatakawandisa notasina kwaza tiri palive vaitoramba obviously handi ndivo chef ava ndo muya mainzi ndo vasara kuti vachita pati yavo tapinda muya handimona tapinda muya vanonzi Mr. Pindura tapinda muofisi maMr. Pindura muya handimona tasvika
vakavhunduka chipinda tiri group kudai so hanimona zvikanzi kwakanaka tikati no hakuna hazvadzi yangu tauyawo pano pane nyaya dzakadai nawo hatichadzwisisi because inini ndini ndakatamba front saka ndakatolebliwa ndakavaudza chokwadi ndakatolebliwa mbavha handimona chokwadi ava vari kuti Masenzi takambouya kuchinzi hamumbo muri kuchema mudzimai wenyu zvikanzi Masenzi aripo but now still time yacho yafamba hatichazivi chichiri kuitika vapindura vaiva zvikanzi muri kuona mafaira aya teereresai guys teereresai zvikanzi muri kuona mafaira aya tobva vatiburitsira papa akazara mafaira anenge akaita zvipi zvikanzi aya mafaira aya ndoye John Brooke ndoye Vimbo guchugu takadaro muri ikoni kukanza uku kuna vanoziva harada ndisivi harada vanoziva na Mr. Pindura vanini ndimo vaziva ina handivazivi handimaona ende ndakawanisa kamera bhozi asina kuvaudza zvikanzi aya mafaira enyu aya asi ndoda kuudzai chokwadi pekutanga vakati ndiri kupai a week nokuti anhanzi hakuna magetsi saka zvakusina magetsi anoda kusainirwa nehameni whatever saka ina handikwanisi magetsi anoenda makuseni na7 odzoka na5 patochaisa saka ndakabatwa nemagetsi ndokubva Fanyakazi watatinaiwe yokuuya naiye akuti hachadi akuda kuti zvipere hachadi zvikanzi ndokutenga hangu generator ndokutengera generator ndikupei muchenza generator ndokutengerai generator handibona but takawanda kapo kuti vabvume kuti aiwa havasi kuziva kuti tisi vanani vakati tozotaura zvikanzi asi ndinokunyorerai nichameka shuwa kuti vhiki rino iri ndinenge ndapedza kudi kumanyora handimona asi mastendi eVimbo ariko vakonfema futi ndichipindura vaya tabuda nei guys tarekodha tapa vamwe vanhu vakati saka todiniko tikati Mr. wacho vepesera vari kuti vatipa vhiki guys ndakura ndege ndichakuno ndichifanira ngatipa vhiki asi ndachakwanisa kudzoka asi mastendi pa wiki rakapfuura ini ndakabva ndakumbira namba dzavo wiki rakapfuura tichibuda guys takateerwa nemusikana kune vanga ndinavo vari mucomment section muconfirm nhasi kune vaya masocial lights maiti simeli mbavha this is my story hanimona this is my story now sometimes kunyarara akusi kuti panenge pane nyaya yakana kuti kudii unenge wakanyarara bhozi ndaiziva kuti togona kukanganisa kesi yedu kuti kuya kukwizana nevanhu fambai nesaidi dzekuti vakabairwa bho ndosaka ndakanyarara handimaona but nhasi ndikutaura handika because kune kwatasvika plus vanhu inyaya masocialites tikucontributa stereki kana pachizobigwa vanhu panobigwa vanhu right ndikadzoka ndikati vanhu vakati zvikanzi handei tafara tadii tabo taenda kutadzoka kunoko handika vhiki rapera handi tikati pamwari ogati vaperi imwe vhiki rechi2 taenda kuna mai vaya tikati kochichi kuitika zvikanzi tavafonere uya uya akati ndikutaura navo vari kuda mari handimozati kunoshanda mari zvikanzi pari kudiwa mari tikati zvemari isatipindira tine nazvo isusu taibhadhara imimi varidzi takunetsana manje kuti no mari haibvi kwatiri imimi varidzi veskimu ndimi paugara paunotanga project unotenga project une mari yako kavha nayo ikoko hanimona isusu chedu tinobhadhara mari dzemastendi edu zvekubhadhara kudhiza isa hatikwe koko ndopatakatika kutsika madziro tikati ai isinoti mai vava kuti kuti ini ndoiwanepi mai mafuse ndopatakamira kuti ho indakabvata kune vanhu hakuna munhu anobudisa sendi but guys a group is a group kune vaienda negweseri vachinobhadhara mari munoona kune vakatodliwa mo nekuti havasi kuwirira famba nevamwe ini tiri kuti guys let's stop paying kusvikira vamwe vaenda negweseri voti tivaroda kutikanganisira voenda negweseri vonodi vonobhadhara dzavo mari bo ista stop tikati izvo kuti kunodiwa mari dzekudhisa hazvinei nesu izvozvo ndezvavo ava varidzi veskimu kwete isusu hatina mari yatiri kuburitsa oya pane eledhi akatitevera chibuda kumaoffices timu randavena romunoziva pane mukadzi wechidiki akatitevera chibuda akauya akataura akati tatove kugedhe uko akatunge kati sorry ndimimi wemastendi eVimbo John Brooke tikati zvikanzi mastenzi ariko handibona mastenzi ariko but pane nyaya dziri kuitika tikati dzei zvikanzi lendi iyoyo mastenzi enyu ariko asi lendi toda kuudzai chokwadi but musanditengese lendi iyi ine dispute pane mumwe mukuru ari kugovernment ari kuda pani ipapo muri kuona mwana uya tikati zvikanzi but musanditengese tangoti waita hako achibva adarika musikana yandobva toenda tikati guys mapanzwa apa yese mudhini enda wakurova mudhini wefelicitas tikati mazvinhu zvataurwa apa zvikanzi tikati saka todini zvikanzi vanhu vakati asi handiti uyu wacho ari kuita
arikuti ari confirma kuti ndiri kunyorerai todo saka tochongo trusta iye saka iginowa mwana we kutaura chokwadi taiginowa mwana we chero ku group kwatina kunoudza vanhu kuti kune mwana atitevera kati zvakati hatina right tabuda pepa habo handimona taona manje kuti pana panyaya yanetsa kuti mari kuti vabhadhari tikati simari atiburitsi mari tikati mari satiburitsi ndatsika indiri kutungamirira vanhu kuti mari ndio yatisiri kuzobudza but guys musaburitse mari vamwe kuna negweseri indave munhu akaipa manje mugroup kune a certain group revanhu riri kuenda negweseri riya nekuvaridzi vescheme ini am now the enemy. Come on guys, ini ndombopinda pakaoma so ndinoona ndakadai ku social media ndakatoipa kunzi vakaba ndaita futi enemy varidzi vescheme futi arikutarisa kuti mari iburiswe ndiri enemy. Ndaita futi enemy yecertain group vapanduka vari kubhadhara mari nekuseri mugroup memya ndaita enemy zvakare ndane maenemies 3 dei maste ndaibuda apa vanhu vese vaifarakana neaizo kuti thank you hapana asi right now ndave enemies kwese uku social media ndakatonzi vakaba vanhu vakatobhiliva kuti vakaba bo tu vanhu venhingikiri vandabloka munhu sati hakuna mari ichabuda munhu wese mubata homwe yako hakuna mari yatobhadhara hatina dhinda ndaspokesman mani ndichitotaura zvirivo kuti maitatotombotukana zvotodaro ndichitotukirira zvotodaro hakuna ndave enemy yavo ndakutovengwa nevanhu vejust property vaya ndakutonzi uya ndakatotukwa guys handika ndakatotukwa andaponeregwa mai ava chichi munofanira kushanda nesu inini manje munofanira kushanda nesu handika because imimi takakudza tichazokupa yenyu stand handika after pane mastand munofanira kushanda nesu imimi mukonzera kuti vabudise mari ndikati me I will not convince anyone kuti vabudise mari pasina chimuko mari itai kuti muso munongoti nhasi tikuenda kumastands kudai so mari yenyu tinayo tikupai mari dzenyu dzese handimaona pandadaro ndaibva ndatukana nemadzibaba aya nemazenda ndobva ndapindurawo totukana handimaona tobudana totukana paya handimaona ndaitozama kuti munhu wese even vari mudzimba because angainzi anobhadharwa $150 pamwedzi saka vana madhumbe South Africa angari affordable kuna madhumbe munhu wese aikwana kupinda ipapo. This was a good opportunity guys. Ndiwana opportunity iko zvino manje ndakunyarara ma opportunities mamando kupfura maoko mangu but andishatauri because kana chinyura ndonyura hangu ndoga ndakutya ndakadzidza very good lesson pa apa pakuti unotopandukirwa kuchinzi wakaba iwo uri victim newe. Okay bo I was searching for the truth mavela saka ndatove enemy nini kuvanhu vakawanda but ndakazvinzwisa ndikati bo ndakatonza kuti kwa mu group 1 rere kwa create ma groups akawanda kuma site people had created to my group tokunondinyeya ini hanimaona kunzi ivava vakuti varisa kubonzi vakula nikanzi patodzoka. Did you have yes what's the pin number? 19 let me check somebody bought for me 1992 1992 right andibaona kwatende zvima group zvabuda kuseri kukutodigwa sara ndikuzivei kwazoita vamwe vazoyedzana kuti sisimelika vakutoyedzoramba vakamirawo ndovakaziva kuti sisimeli ningina ndakutoziva but ndakaramba chipretenda group ndangonyera kuti guys ndiri kuzviziva zvinoitwa kuseri kuti magroup I know. Thank you very much. Thank you very much. Ndikuzviziva zvikuitika kuseri andimaona but it's okay. Chinangwa cheni pano ndechekuti tiri muhondo ipamwe chete zviro zvimagroup zvamandivhurira izvo hazvina zvazvinochinja aluta continue andimaona right tiri kufamba handimaona tiri kufamba pepa tiri kufamba nenyaya ndatsika mazoti vanhu hakuna munhu anobhadhara andika gore dhagu tapinda nerimwe gore handimaona tiri kunetsana navo handimaona ini ndazobata uya manje handimaona ndikati se makataura kuti mimi makataura imini kuti munotipa vhiki zvese zvinenge zvaveko saka ndichaunderstand kuti nepatave tatokupai mwedzi yawanda chii chiri kuitika zvikanzi navapindura vavaya my sister mastand emimba aripo asi kuti mastand aya ane dispute i1.5 years guys ane dispute yei ndopa ndakati kufunga mwana uya akati kune umwe munhu mukuru ari kuda Stanley because kulendi kokoka guys kwakapinda senjiwaya nenyaya guys mayouth eZANU-PF akaenda akanonjambanja akanopinda zvenharo kwa inonzi imi guys vanhu vatina kumastands kwa inonzi kudi kwa inonzi chi regularization
vakangoropinda vakanonjambanja vakazvichekera mastendi aya vakanopanana mastendi vanhu veZANU-PF vakatanga kuisa zvimastructure palendi dzedu isusu. Izvozvo kune mastructure ariko. Ndopakabva paitwa process yese zvikanzi process yakumira. It's now going to be a process because kunofanira kunotanga kwanoputswa zviriko kobviswa koevictwa vanhu handichika then kuchizotanga kuti kuallocate pa new one. Muri kuona patakamirira mastendi eDornbrook anonzi anotoriko. Muri kuwisa kunyanga chiti bishop was right. This is where the story is now. Kwaka izvozvo mukaenda kwakatovakwa zvimastructure zvakazviriko vakapinda vayouth eZANU vakutauguka zvinoita uya munhu ari kuda ipapo ariye atuma kuti pindai apa vakapinda vapinda vakaisa mastructure. Saka now hanzi kwaka-applyiwa kucourt kuno-applyiwa kucourt. It's a process yekuti kuzoenda kunodestroyiwa kodestroyiwa kodini vobviswa vozo. It's a process that can take even 2 to 3 years. Ndo patakamira izvozvo guys. Kuti kumapepa kunonzi kwakanyorwa koti kwakaiswa koti kuti vanhu ava vakwanise kungodzimba just like that. It's a process. Right, isu tikati aiwaka hatimiriri izvozvo. Ndo pane vamwe vamakaona vakabuda vakaenda kuna Dumebi uko vakanoti paindituka paya vakanoti taura nyaya dzemastendi. Dumebi waiziva chokwadi. Ndaifamba naye musikana yayo. Dzimwe ndichitofona kune ndarari ndinaye. But because yanga yave moment yekukonana aiziva chokwadi. Akatora ava vakanomudza kuti tabigwa akamhanyana zvapa live akati kune mastendi akabiwa uyai. Aiziva because ndaifamba naye nyaisobva kuti mastendi edu zvikazai ava baba vari kundifanira ndive kumastendi ava vacho vari kwakuru vacho vandiri kuda kufanira vachichi well apo paive pahondo. So andakaunderstand right now pari kuitwa yese handika yekuwachisana. Saka anything achangotora anything achingokanda bo. But remember itimu rangu randiri kufamba nareri raienda kuseri ikoko rikanotaura ndakati ndine mastendi aitoziva kuti ndivana ningi. Then I let it slide because ndaiziva chokwadi. Gogo vamikela zvinonetsa ndikutsanangurei takaudzwa isusu takatsanangurika kusiti kanzo nyaya yevanhu vakambotenga before nezvakaitika takatotsanangurikwa titoziva kuti ndikutsanangurei zvinonetsa ndipo vakazoenda kukotika ipapo right. Saka zvadaro paya guys alright bo tadini indati kune vanhu guys ndo nyaya iripo but isatinga imiriri izvozvo. It's either morifanda munhu wese mari yake kana kuti mona zvokuita. Ini remember andivazivi vanhu ava vanamai mafusa watoziva ndeumwe wedu Fanyawo ndiye watoziva. So I just went back unafanga ti Fanya you brought these people to us right. Zveshuwa takaenda nayo tikadi but you brought them to us. Saka zvakutaurwa zvokunzi kwafanwa kumbodini panzi kunotora makore andika isatinga zvikwanisi vanhu vakabvisa mari. Kune vanhu vakatobvisa mari dzesva kuma $10,000 because dzaibhadhirwa pamwedzi pamwedzi hanimona. Saka mari dzofanwa ndidzoke. Fanya waya aita stress. Fanya kaadmitwa muhospital. Ndikati ndobva ndachitanga kumurangadza kuti uchiri kurimemba here ndichikuti Fanya chii chiri kuitika kuti pazopinda vamwe vanonzi vane just property ava Fanya zvinhu izvi uchiti zviri straight ndopatava apa nhasi wangu. You have no choice my sister. You need to refund everybody back. Mari idzi dziri kusvika $100 something thousand. $100,000 handika akambopusha kuzama vakatanga vakapiwa vachipiwa kuchinzi nyorai list but takazoona mari dzedzaka kuti haana haikwanisi. Tikati saka poitwa sei iye anta zvelendi anotoziva kune malendi ane malendi maproperties malendi hobho ake anongotedza kungota meno vanodhila sei anomona zvikanzi simeni. Ndikati saka poitwa sei zvikanzi simeni zvanda kuita panapa kune vamwe vandiri kuda kushanda navo vakatondi approach tikawirirana handi saka ndakutaura navo kuti ndiunze vanhu veDornbrook ikoko. In fact ndakazombopopotera vapindura vaya ini pa message ndichivatuka ndobva ndavatuka ndobva vati mukaramba muchindituka masenzi acho hamuchatoma wani. Ndikati masenzi tinongofumura morega kuti pasita kufumurai. Ndobva vadzokera kuvanhu venhikiri vevimbo vaiva kuti mastendi hakuna teererai apa. Ndobva zvanzi vanhu uyai vakabva vati kana muchiti muri kubada izvozvi hatichakupi eDornbrook
muri kudirect kupei mamwe tikati zvikanzi tumirai delegations tikachuza mugroup vakaenda kunzadzwa mastand vakaenda zveshuwa kuland yatakata kunzi takusubstitutwa handika land iri kudhuze nekuairport vakaita lucky rekuti vakaenda vachisvika mvura ndobva yatanga kunaya kuri waterlogged ndobva vatora mavidhiyo tinawo nemapicture vakati todzokera back nokuti panga patosvinga mvura madhakachi vakati regai tidzokere tinodza vanhu first ndobva vadzoka nemavidhiyo nemapicture vana baba vaya vakati dzadza kufambirwa nevanhu rume nyaya idzi ndobva vati idzi ndo mastand acho aya guys inini hangu nana baba vaya uku akuiti ndekuya kwemvura kuya ndobva vanhu vese vangoramba tende takato allocatwa iwayo ari kuti takato replacewa neiwayo ari kuti kuairport hanomaona but ndekwemvura dzino kunosvinga mvura dziya vanhu vakati no tikati tinokukuzwa nemvura vanhu vakati no tikapiwa option guys yekunzi unonyora kucancel yokudzosera mari yako asi unodzoserwa mari yako kumabondi muri kuwisisa here guys mari yako kumabondi kana kuti unomirira isu nekupenga kwedu tikati munototipa replacement hazviko tiri kutoda kuti muite plan fanya uyu ndiye wana ndongodzvanya manje fanya iye wanga vane stress yekuti manje ndokubasa kwangu ndakangadzibwa nevana vakutukana pachavo vachidini ndaiona mameseji ndichiona vachitukana pachavo achiti tikumbizvo zvitikutukana ndine stress ndikuhamisa nekudai handika ndobva azomanager kustrike deal handika neveku ndikakuza izvo zvekudai muchinonakadaiso nditori neighbor yamaititi ndoda kuti ndikuudzei ndakadaiso nditori neighbor yamaititi kuwaterfalls kumbere chenauko handiti vazviona right abva amhanyamhanya papa yamhanyamhanya zvikanzi right saka kuya in mastands aya acho vamwe akareplacewa aya vamwe vakaida kureplace vamwe vari kungotya tinogona kurohwa pepa 2 vakapinda chongo vachitanga vaallocatwa tikaona zveshuwa then tozodiwo tokontinya saka kune group rakamirira kuona kune group rakatopinda mazviri isusu takapinda ini ndakatongoti kufa wafa ndabva ndapinda ndakabva ndangopinda kati panoti inyore zviri nandiningirire tidai because ndakabva ndandokumbirwa namba bva tatsvaga futi madelegations akawanda anoziva nezveizvizvi vakadzifambira ikokoko indagara kumasure I wonder kuti wai vasiri kuti ivo vari kuba because ndozvandaingoita inini asi ndakanzi ndiri kuba pava nevamwe nokuti asi masocialites vari kudzifambira iko zvino hapana kutaura kuti vakaba because vari zvandaingoita inini right tazodini paya atora kanzi nevanhu vaya alright tikukunzwisisa but chikuita ndikuti mastands aya handika kuma low density mastands mahombe vanhu ava vakwava vakatenga mastands 300 square meters atikwanise kuti tite 300 square meters tochita 500 square meters but again lady yacho ndeyava nditi zvotoita gated inozi gated community anti yevanhu vako ava vopiwa ma500 ini ndakazida kubatanidza ese yangu aya kuti aite 1 ndobva ndapinda kune aya mastands mahombe kwete kugated uku hanomaona zvikanzisaka tochita gated touyezetiwa gated voiswa imomo ari ma500 vokontinya kungobhadhara zviri mari dzipasa izvozvo ndo patiri right now as we speak kune vamwe vari comment section vanoziva kana ndichinyepa moti simeri muri kunyepa kana ndichitaura chokwadi moti mutaura chokwadi this is the story yeumbavha hwasimele Donbrook but now let's go back to our topic antimaona maona kuti takapinda mugroup takawanda this amount is amounting to 100 and something why because it's Sisimeli who came and advertised right Sisimeli ndivo vakauya vakaadvertiser saka a lot of people they defend Sisimeli kuti Sisimeli avanga apa Sisimeli Harare yacho havaiziviwo mai mwana havaizivi Harare asiwo vasingazivi Harare havana kutanga ndikumwe vakainda makandiona mese tichifamba kuHarare uko ndichitota live vachipinda mukati vachiverify tikaona chokwadi mastands achi aripo zvaizvozvi ndo patakamira thank you Chennai for confirming kwavava ndo patiri patakamira as we speak vemastands mahombe isusu chichichichi antika paperwork vamwe vakapiwa takatopiwa vamwe vari kupiwa yavo ipapapapa vikirineri hanimaona vemastands madiki ava ndo pari kunzi sezvo zvakuchinjwa plan kuti vapiwe ma500 chichichi hamene zviri kugadziriswa but ndo patari andichimaona kune vaiti kwakabigwa naSisimeli mastand ekuDonbrook ariko
masinde kudembruko but ane dispute ane nyaya anotori evimbo but I think munhu wekuvimbo uyu mbuya ava vari kutongoitwawo advantage nokuti vakatoonekwa zvakanaka kuzanga kuti musoro ndakati kuona ndakati vatasawo ndikati hanimona ndo zviri kuitikawo uku I think vari kutongotariswawo vonzi ava you know I think ndo zviri kuitika panonjamanja zita remunhu tinaro mukuru uyu hanzi inga vakati vakaaloketwa vanhu kune vakaenda kunoaloketwa Rosina vari kwakaenda kunoaloketwa variko vakaenda kunoaloketwa ini ndiri kunoka kwanda kuenda kune vakaenda kunoaloketwa pamwe ndikazogona kukanganana nodi but variko vakaenda kunoaloketwa zvekwamwari chaiko zvimwe zvacho ndinotawo ndichitongokanganawo zvangu because ini mugroup handimo nechita kupiwa feedback anmona right saka mainzwi saka anzi what an interesting story yes Jay this is my side now after a year of being labeled embava anmona after mese ma convince kuti melimbava akaba this is my story the same applies kune yaya kwa KC handika kune vanhu vanoto believe that ndakazoona mumwe achiti kwadzisimeli kwanzi vakanga vachieva affair na KC to think of andimzivi ndo eva affair munhu asingazivi kwanzi vakanga vachishandisa kwai vaitamba front yake KC ndo vaitwa na KC ndo uya pano ndo kufumura mfumuri waya ane ma screenshots ane evidence kuti sisimeli ndo rana wangu ndo mubvarira sezviya oramba akachengeta chindi protector for the while I don't know KC I've never worked with KC antozivi ini pandakangouya I just came kunoku vanhu vakatoita zvevisa vanhu vandisirini ndakazongodzwa kunzi zverabuda I don't know I didn't know him andimzivi hanimona hanimazvona saka ndochi ndo zvinenge zvichi zvaka zviripo asi nenya kuti tine ma so called socialites and bloggers tinovengana tine hatred towards each other tine godo umwe ane godo kuti zvikuitoda uyu iwe yamanhamba ari apa pa700 iyoyi inotorwadza kuti vaitirei so tinotsikirirana hauna full story you don't have the full story you don't know the story anomhanya kunobaya live kuti melimbavha akaba mastens you never approached meli wacho handi zvinoitwa kana waba unoapproacha munhu tine coming with your side of the story wangomhanya kunobaya live because call ya somebody cheat hanimona the same place zvakaitika pandekesi I kept quiet ndakazotaura nenguva yangu zvandakuita ndikutaura netime yangu kwete time yevanhu simeni makanyararirei nditaurai no andipiwi pressure at my own time mapedza mese kuti imbavha akadai kana ndochizoya ndokuudza inyaya yacho sezvairi sezvadaita nhasi panyaya yekudhornbrook kuti muchiziva saka masocialites guys as much as mari tichida ini ndakanga ndatozviona ndatove nemwe stand yechi4 andi muri kuona as much as zvakadaro panogona pachitobiwa saka problem yatikuita ndeyekuti mangwana ndodzoka ndo advertise futi vanhu ivava vevimbo guys ndodzoka futi mangwana ndo advertise futi vanhu vevimbo kuti aiwa guys papa yavari wakatende you know I am now contributing to this stolen thing kuti vanhu vabirwe anti vashona so masocialites nhasi story yenyu ndivengei miswai kana paita munhu nokuti vazhinji nenyati ndakatombo approacha ningi kwandakaona nyaya iyi ndakatombo approacha ningi vakati tikudzifambira masocialites vano advertise kwa mari pachinobhenda vanhu vanodzokera kuma socialites ndikukudzai kuzviitika kuseri zvandisingabotauri pano zvinoya kuseriko vanodzokera kuti ningi oti ningi takadai konzi ndiri kutaura navo inenge chinditaura navo paanozoenda pamwe pachona handimaona havachapinduri akuignowewa havachatopinduri indopindura munhu wese havachapinduri ndine vakawanda vazeruku vamwe masocialites musingafungiri because handizotauri hangu ini ndinozobata kune vamwe vandakabata vakuti nemwe ndakatoti ndakatovatsiura ndikati vanangu don't advertise this wedaipa masvika but handisi kuposta nyaya iyi handisi kutaura ndokumbira kuti muti the right thing vakati sisineni tatisingazivi tahwa nekuvana ava isu vakutotiginowawo handimaona the msekas ndakatsvaga namba the msekas ndikamufonera akati simeni mufunge ndiri kutozama kubatsira mai ava but vanhu ava vari kutoti vakutotiginowa ndo zvavanoita wavamaketa kudhara ndiwavakushandisa wakuchidzokera kuti ko ndiri kuita vanhu vakundiringaka wakuiginowiwa nevanhu vati handitoda kushandisa pedza newe
ndikati kuna musikazi mwanangu stop kwana paita complaint yakadai chibva wamira kuna machimaketa vana ndisina namba yake ndakaitsvaga ndofana kwandira namba yavo because ndine madiaries akauya kwandiri but then imimi madiaries kubva nhasi chizivai handika hamungana muchita kuti ndite enemy yevanhu vese nokuti munoramba muchienda kwamunenge muchienda kwatinenge tichitaura panapa pamunoenda hamundiudzi kwamunoita madhiri yenyu nemasocializer hamundiudzi munongoenda kana chabhenda mouya kwandiri munhu anonzi More Boys yoyo messenger yake yakatakura kurema messenger yake More Boys yoyo More Boys anoita manje vanhu vakaenda kwaari vachinoripota nobva chindei kuna Sisimeli ova panhamba yangu mukuva More Boys kubva nhasi nditani panhamba dzevanhu ndikutaura hasi handisi guwa guys handisi kuita guwa I'm just being me and real andika nguva More Boys musasenda vanhu kwandiri now ngavabirwe because taneta nikuramba ndichingopaumba now I've created you have created enemies as well because you are trying to stand for the truth munoudza vanhu kangani kupage kwenyu kuti guys mukati wa munhu akaipa botonzi muri mucompetition munogodo. This is exactly what is happening to me now because vanouya kwamuri vamwe vacho havasiri pano aiwa chikafu chinopinda microwave haisi problem tiri palife because chichatodyiwa nevanhu handifariri KFC handimaona vamwe vachona havasiri pano vanozongoenda kunoripota ndichi vanofollowa mukoma More Boys vavati inde kwaSisimeli inde kwaSisimeli vanhu vouya kwaSisimeli saka mukoma More Boys hanzvadzi yangu from today do not send those people who are coming to me muchiti vanhu indai kuna Sisimeli vangu madiaries ndovaziva once they come ninyanza kuti ndabigwa ndokutuka zvisingaiti ndotomubaya live kuzomutukira pano ava vanhu venyu vamwe munozotumawo ndivamwe vacho ndakutoramba guys chokwadi nyaya dziri kuseri kudzakawandisa guys ndiri kuramba ndakuramba iko zvinhu because every socialite now ringira kutoti vamai havane speed ndikutadza kudya mari pane munhu akanyora comment anozviti anzi mishonga yechivanhu kudii kuti anzi muri kukanganisa madhiri evanhu ekutsvaga mari kutsvaga madhiri ekutsvaga mari evanhu nemisodzi yevanhu no you don't do that. I know kuti kuhasla munoba ini guys ndakamba kuzenga kuti hustling ndinoiita asi dhiri kana sina kufinalize mari yako handibati ndakamba kudza ndina kumbovanza ndikati ini dhiri guys madeals ndinomaita because I'm a hustler but deal round ndakakudza ndikati ini ukauya chiSisimeli I am selling a fridge andika fridge yangu ndiri kuda 2000 rands ini fridge yako ndinoitengesa 3000 rands andiwana 1000 nderako 2000 ndokupa but only after munhu asimuza fridge yake atenga akuinda nayo ndopo ndotora yangu otherwise handibate mari yemunhu chinhu chisina kuenda zviite hazvigoni hazviti Tambaoga akatonyora munhu yeye akati muchenjere ndikati pano ndo pakatopenga chenjera yeye yamuruta iyoyo kai mwari avazombofa kandirega ndichipinda mutserengwe ndembavha never azviti mungaita zvimiti mukati muda kudii very heavily guarded and protected make sure kuti munoye makakwana ndochokwadi masocialites stop stealing from people stop helping people kuti vabirwe masocialites next time when I come live I will mention names mondituka but chiri chokwadi handivhunike kutukwa ipo handivhunike kutukwa ndikati kwa kudhara vakagona kundibata panonaka handika imafira kureva vamwe vese sit down this is the honest truth yakandibata panonaka imafira kureva ndo yakandita kuti ndisimbe kudai sando dzenyu mafira kureva makareisa soja makareisa gindagoria vamwe vese mabloga muri kubaya henyu malive muchiti muri kutuka America you are wasting your damn time because ndinenge ndichitoseka pamwe pacho kuti saka rufunga kuti hakuchisina chichandivava takatidarika sejengwa what doesn't kill you makes you strong unoda kubayira mberi ndoda kufamba ini 365 ndakuda kutuka dai you're making yourself look stupid you're making yourself look like a fool because imeli haachavhunike kutukwa hakuna shoko new one richauya ndisina kunzwa pano pasi pezuva ripi kudakara waine zvitsva ripi
Zvokuudzwa zvemupurugwa mangu. Mausingazivi. Haiwa. Atichakwati. Zvokuudzwa zvemhino yandouya nayo every day. Iyi mhino inokrosa rodi. Iyi. Handimaona. Kukunudza mugore rino ucharaputudza mhino yekuti handikwanisi kuichinja. I cannot change this mhino. It's there. It is. Iyo ndio ichange choripo kusvikira mugoche musandofa. Vana yakuzondiona ndio yamunotaura kutoona iyo iyi signature. Yekumba kwedu mhino. Wonja unchiti mhino. Anoti chembere. Nditongona kuti unogwara brain, hauna kukwana. Hauna kutokwana. Kuri kuti kuchembera, uri kutodawo kuchembera sa usikwanza kuchembera ikoko. Saka masitelites next time, I'll come with names. And you will hate me, but you hate me for the truth. Because nenge ndakagombira pachokwadi. These so-called people are kubirwa nokusapotai. They support you. But when you are doing well in social media, because of the same people, vamuri kuti vabirwe. Vari kusapota, vanokanda masters. Vanokusapotai, vanongatona mari. Vanenge vachidini, vachita zvese. Andimaona. Kana pane munhu ada kublokwa mundiudze mucomment section tiblock. Andimaona. Vana vanokusapotai, these are our supporters. We must treat them like eggs. Especially kana tuzati wakadla mari ye social media. Andimaona. Kana tuzati wakadla mari ye social media. Shut up and protect your people. Musabire vanava. Because vanava vanokusapotai pasina hakuna diaries ndiri 1. Nemadhimini angu tiri 4 hakuna diaries. Hakuna diaries. So now coming kuti umire pachaunga uchimaketa vanhu vachichema vanhu vachibigwa. Handimaona vanhu vachibigwa. It's not right. It's not right. It's not right zvachose. Kataure ichokwadi. Handimaona you vanhu ngatidzidzei guys. Ngatiprotectei vanhu vedu. Ngatiprotectei vanhu vedu. Ngatinge kuti vanhu vabirwe guys. Chekutanga ndakuda kupinda munyaya inonzi prime solution immigration. Prime solution immigration from I don't know if it's true kana kuti asichokwadi alizi. Kuri kunzi muridzo company mangwani in partnership na Veko pekutanga. From what I'm hearing, I don't know if it's true or not. It's a comment that I saw. Hanimona. So but anyway, vasiyana liko zvidezvi. Inonzi prime guys, hakuna visa rinobuda. Murukunza company aya nokudza kuti chita zvima visa guys, hakuna mavisa. Visa rinopiwa ku embassy guys. Handi murukunzwa. Hakuna itora mari United. This company inonzi Prime Solutions ish. Yakatanga yatorera admini wangu. Ameno kutaka tsonse akaenda kwasina wakaudza. Kudaida ngozoteprise habe Canada amen. Anditi vakamutorera mari. Vakakweshana statistics zachino. Akazongondikumbira nokumbura upanda noda ku expose nokumbura uposta ndikati the admin go and post. But uise masignature kokupesira. Akanyora makaiona akanyora prime. Vakauya nechipepa chavo kwa imalo yatakusungisa tikati kusungisana pamunoda kuwa mukuti mukusungisa munosungisana muchibira vanhu inemei chisamoni tikachitsenga chisamoni chavo handimona tikachisamoni chechera mundu only save ne WhatsApp. You don't save me with a police officer kana ten email kuti ne WhatsApp right. Vakazoona kuti nyaya iyi yakora mutu ndakaramba kuti ndikatoti kuna milka uchato dispost manje ukabvisa post ndikunesana newe post iyo ngaitogara itove awareness kune vamwe because kana vakutothreatina kudai soka pane zvavari kuvhara dei vasika threatin vemwe vachitaura nyaya yavo zvakanaka threats pane zvavari kuvhara post ngaichigara zvikanzi no ndikati post ngaigara ipapo yakabva yagarapo. You know what they did? Vakazotanga kuti kuna bill katikumbura titaurirani ndobva vatanga kutaurirana kuseri hameno kuti ibare chakazopiwa here kana kuti akahana kudzogwa nazo kufuta follow up. This is the same company shakari
after ndaposta nesuru I take Diva Mugabe because ndo vari kumaketa company ku YouTube channel kwavo anditi kana Diva Mugabe vakavavingawo kana chichakaitika handisi kuziya vakabva vati vari kuda marisits emukadzi wayo tasenda marisits ese akabhadhara and they've been quiet. So I would still want to give them the benefit of the doubt kuti vari kudzosera uyu mari munhu. Prime Solutions kana musina kudzosera mari idzi imini ko zvinezvi ndimi content yangu, you will become my content. Dzoserai mari yemunhu ushu, dzoserai mari. I don't understand zvima rules zvamunisa zvokumama zvokutanzi 21 days. Imi muri pasina chiri kubuda munhu anafa wamirira bari 21 days. Munhu ngopa munhu mari yake ipapo. Kuti mumbo 21 days kuti mumbo tsvaga wakutorera mumwe kuti mu replace uyu. Hapana chabuda nditi. Guys, ndivati vanhu muri kuona vari kuenda ku diaspora kuma company ari sari kumarket kwaya guys. Chindiudza iwo right pamwe ndiri dofo pamwe ndine godo pamwe ndinovenga ndoda kuvhurira iya mukana apa. Mundiudzawo vakaenda ku diaspora vacho. Chindiudza iwo vakaenda ku diaspora. Fonai. Chindiudza iwo vakaenda ku diaspora. Nima company esa ari kuadvertisa Twitter tamavisa chana. Chindipa iwo vakaenda ku diaspora uyai mundiudza. Kuti tina ningi akainja ningi wakazoinja. Chindiudza iwo. Diaspora uka approach any socialite uchitara kuti ndikuza diaspora ka ndofunga kuti zvikuitireka tanga waitira socialite ye not socialite mazhinji ndeko Africa ndi muitire visa ma socialites kana ma approach kwa nevanhu vari kuzviti vari kuita ma visa chingwa muti chitanga manditira ini uite visa ndione kuti wana mukana unachida kubuda. Hakuna akamboitirwa guys. Hakuna akamboitirwa. Vari kungomaketa muchingono kanda mari muri kungonesa ndo kwadziwa ini. Muchingonesa mari. Chabuda hapana. Goreda. Uchingonzi mira. Rendi dziri kubhadharwa nemari dzenyu. Hey, tinoita zvima trading isusu tinotrade ndokutraderai ndipe mari ndikutraderai moburitsa mari guys. Trading inofanira kuitwa mu account. Munhu anopinda mu account mako achitradera mu account mako imomo mu bank account yako kwete kuti anokuti unza mari ndokutradera mu account mangu. Hakuna trading yakadaro. Unofanira kupinda iwewe. Animon, unofanira kupinda mukati ma yesa iringo zawa you always the baby. Unofanira kupinda anotradera mu account mako iwe. Unompa ma login details nokuti apuritsi mari mu account mako ndo manotradera imo. Uchiona wega kuti ada iso apa winner patawana $10 apatawana $50. Uchiona wega kwete zvokuti ndipei ndinokuitira yuko. Saka please ngwarai pa town. Handiti chekutanga hakuna nganga nemuprofita ari pa social media anozvimaketa achigona basa. Kana uchigona basa unomaketwa nevanhu kuti vedu wenda kabadzikwa pakati indai ipapo muri kutungamidza mberi paunonyatsoda defecta honai mari dzinenge dzichitaurwa. Honai mari dzinenge dzichitaurwa ipapo. Kana uchida kubatsira vanhu munhu ngabhadharika kana apedza abatsigwa zve. Komo kuti ndipe mari sei? Ndiri kumutsai brain guys. Makawanda zvokutika anenzeve dzekunzwa nganzwe. This ordeal yaitwa namai nana tembo mbavha dzenhema idzi. Andimazviona ngazvipere guys. After today you don't come muchitaura tanzi. You don't come muchitaura tanzi ndakaningira ndakapa ningimari ndikazodai sasimeli. Amen. Munono expose mega pa page penyu. Because inizvo zvizo zvati tinausa kutemba vakatsamwa vakatohwa kudai. Because inini kana ndotaura ndemutaura zvine mutsindoka. Umanzoti kutuka popota uficha nesipopota. Ndotaura zvine mutsindo voice rangu rinoenda kure nevoice rangu rinonzwikwa. Ndozvakazotsamwira vamwe kuti kwai makaendere kuma platform kwenyu kunotaura kuti kwanzi hey inini ndakakuisai muhari
nokuti ndakabva ndadona, because voice langu it's as powerful as that. Inini ndakadini wakatonzoka mani ndakatotsamwa ndini iwe wototi utakuzvita zvitivi. It's powerful like that. Guys, stop it. My inbox is open. If you got doubts, Auntie, wanza kuti pakati uyavunza una email ko ava inokudza sito ndeve nima. Kana taava ndeve chokwadi kana taava ndeve nima. Hai nokuti vazhinji vacho vakafurana kuma inbox kwedu. Tizere nenyaya dzacho. Dzimwe dzacho guys titorega kudzitaura ngoti kamwe chingonota. Hanimona nyaya dzakawandisa skana. Hakuna. Ku YouTube uko. Ma YouTubers kuri kustagwa ma miracles. Vanhu vachiswa makonye, vanhu vachiswa chi. Handi maona. Just to convince people kuti kune munhu akanga auroiwa akarapiwa akaita bo kusina. People they get paid kuzima bana kutambura get paid $10-20 kuti mairaba tikudire masosho apa utongori kubana masosho anchika titore video extender pretend muno pretender animona muno pretender munodini potokwa video opo $20 iye ari kuya iwo one chamanyako ukunorwa $600 saka iye again 580 ndio mari again. Vanhu vaipa kunzoko. Saka musangobanyira zvinhu zvekungoti zvadai chero chika advertise na socialite. Ane muri kunzwa. Don't go just because you advertise that socialite. Do your own due diligence. Wega. Andibona. Tarisa wega because chokwadi pamwe pekutanga chi advert chivingo uningosikazuti ndo anoita due diligence say. Saka tisa kuzongochema kuti masocialite party pakashinji kachona mambo pacho masocialite chokwadi vanenge vasikatozivi kuti ndoita due diligence say because pakutanga ka umwana gotove kutanga achita zvinhu kwazvo. Hanimona. Ini ndakataura nyaya yemai guy towina. Pano pakarowa munhu £10,000 pano £10,000 yakarowa pano. Tikauya nayo pano ndikamuvinga inini I talked to him my guy towina. Ndikati my guy towina namba yako shapani nyaya yakadai. Akati saka munhu yeye ndiani saka munhu yeye chataura naye chadini ikafa yakalodha. Ndikauya pano ndikakudzai. Asi vanhu vakaenda kuenda trade kana pamari dze trading anditi. Asi ndakamutaura kapanapa ndikanzi ndegodo. Pakaita vheko. Dzakawandisa nyaya dzake. Pakatombeta munhu vanhu vakaenda ma voice notes cheo vanhu pekutanga papa mukanditukirira. Ndikati ho inchando zacho kuti ndobva ndati right ndobvuma defeatika. Ndondozati azvipedzi gore dzaizazoka. Ndikati alright mawina. Ndikanyarara ndikati si. Including my socialites guys mukweza ndikutaura. Mukweza panya ya vheko yekutanga papa. Kuti kune mamwe ma socialites akatobaya life. Nema tomira naye. Kwazorekodekwa chi evidence yekubatsira mwe vanhu. Kwarekodekwa chi hama dzacho mbuto cho achitaura nezvekunyeba asi ndimozi anoziva sei. Instead of working as socialite as somebody who's on spotlight to protect the people that support kuti vasadigwe. Umakanibaya life. Yekuti convince vanhu vake kuti I am lying. Ndikatuka godo vane godo vari gwana vana ndikati mawina. I kept quiet. Takarova 5 months down the line vakabuda vanhu sisimeni makambori right pane mukomana one wandopa enough respect anonzi ngwambi something amen. Mukomana ye akandituka pekutanga guys. Akanditevera neku inbox. Achindituka pekutanga paya. Ndikamubloka. Auya ku inbox. Apapa. Iye along the way yapera 3 months down the line akachoga namba yangu akauya akati my sister ndiri kukumbira ruregerero. Ndakakudhiniwa makabloka ndakakutuka ndinonzi ngwa music kudi ndakabikwa mari nesame munhu wandaikutukira ndikati aiwa nzvadzi yangu ndakabva ndandotora ma screenshots aindituka ndikati hani ndiyoyo ende ndiwo ngoti pafufura ndichaiche chinhu zvemubhuruko iwe nabo kandi waita process yekuda kuenda unobigwa nasi wakudza kwandiri ndakaramba
kumbatsira hey tibatsirika tikandina chendo taura une platform ne alitoreka page kake une ka page inotora page kwako ndova ndamuranda ramba nanasi zvina kufollow panapa asaka tukira singaiti mukomana iyi asinopa enough respect kuti agona kuya kuseri akatsvaga namba namubloka ku messenger paya kuseri ku WhatsApp anonzi ngwambi music something like that handi bashona so akuna munhu anovengwa guys kana kunzi kwa igodo ti vanhu vacho vamunoita godo neni so kade manyatso ndiziva ka musingamboti ndoita godo nevana de manyatso ndiziva ngokuti amuziva meli wamunoona pamhepa amundiziye kwamuri kuti ndoitira godo kwacho ka de mambomira but ndenge ndichitokuitayo alert kwamuri imimi unondivenga undifollowi chirega wani ngwambi yes wani ngwambi era meno something that andazve music so chirega kuti vamwe vabigwe nokuti wakavenga inoda kuzomutukira kuti ngandivatuke zimbuya nitukire zimino but vamwe vachitobigwa uchizoziva it's wrong guys musabirwe nezvinhu zvakaputsa chero munhu akamaketwa nasocialite chero munhu akamaketwa nani do your own inda wega after waita due diligence dzako because ma-adverts anouya tokanda ma-adverts anditi ita due diligence dzako but now ndikakumaketa pekutanga pakaita vanhu vanoiti complain andimarketing auye kwandiri it can't vanozviziva vari kunhu vakandivinga kuseri apa vatakambofumura panapa maprofita muda mari yechindikati mari yekuti nditaure nezvenini ndakambotaura ndichikupisa ndinotaura kuti pepa aiwa dzokai apa vanoshanda vakazoshandisa nhingi vakazodai kuti mundipei uka $500 handitambi nchidaro varipo apa handitambi nchidaro tsvakai kungokuti mindi ndikaudzawo mfana vamwe vafana so ndikati vafana vangu mamuri kukura zvakanaka mukuita zvinhu zvakanaka chaizvo vana ava munotamba nava vamuri kudirecta ndimakapa namba dzangu chiti namba dzavo zinandora navo handiite madgame iwayo handiite madhiri iwayo I don't do those games because kana ndakutaura palive ndotaura ndine chokwadi vanhu ivava vakandisimudzira mari yefacebook iyoika yakatonditira zvakawanda sitereke ndaiona pafacebook ndaiwana pafacebook ndisapotwa nevanhu I will never contribute them kuti vabirwe so musape vanhu namba dzangu kuti auye kuzoti amaketwe nemi because muri kudya idya ikoko but one day chinokuzvimbirai kana ndataura chokwadi notokudza kuti mai vakaoma vakatiudza chokwadi mameseji ndinawo I could have taken that $500 ndatove kuno ku UK I could have taken that $500 but I didn't ndakairamba ndikati ndikana ndicha chindoita chinhu nemoyo wangu wese andichechira ndakuya kuzobira munhu pasocial media ndinhu vanotondisvibisa zita because handisati ndabira munhu handina wandakabira so far ndosokwa chindisvibisa zita kuti akaba handina wandakabira aripo ndifunga dei achitobuda kuti nini ndakabigwa so I don't want to be part and parcel of that handidi vamwe cheche vaneziva ndichifumura ndakukudzai nhasi zvangu vamwe chete ndai ndichizofumbira panapa vema-COS panapa vefura nekusekosimeli moda mari please moda mari musataure ndokutopai mari yamunoda handibhadhagwi ndotaura tisha apa mari yacho yapa yatsombundudza apa inenge iri yapa yekuti tinyarare kuti wakadla mari dzevanhu vese ava ko mari da ndipa chiwedzera kauzosera mari yake chidzosera zvinani ndipiwe dringi newadzo uyu apuwa mari yake uyu ondipa zvake R5 kuti chitenga idringi so guys be very careful kwamunofamba muchienda uko taneta kurwa pano andimona tine content yakawandisa iseku yedu yecontent pana haiperi moziziva haiperi taneta kurwa nevanhu tichingoti everyday mangwana ningi mangwana uyu muchiinda kunhu kwatinotinge tichikudza everyday ma-inbox edu akatakura kurema ndini munhu ndinotrustwa nevanhu anochindiudza guys vana nenge vachindiudza nyaya ndinodziudzwa mumakambani ipa vanhu zvangu ndinakagara kudai so pamwe mukanaibudzi mungwanichenjera even zvomakambani chaiwe muno handingonongi information pasi pemuti andimaona handingonongi information pasi pemuti ine ndichitobuda mukati tinozirespectana inini majika chinji ndinoenda kune makambani imo muno anzinda kusendera message tinoenda kune makambani muno muma-COS ndinoenda kuvaridze makambani ndoti my dear handikushandiri but hona wangu pane nyaya yakadai ende handisi kuzotaura munhu anonymous ngatichinjei kasikana ngatitei zvinhu kwazvo I'm happy because vazhinji right now tinotoseka tinowirirana takafikisa saizvozvo
We fixed each other just like that. Muntutogadzirisana. Hanzi meli une murume here, just asking for a friend. Ndipe hako tinashe wanditira wandondera murume. Ndingatofara singaiti. Ndipe wena message iripi kwapa. Okay. Okay, ndem I think kule post iri koko. Alright, mirai. Chadzokera pane ishi yemunhu. Right. Mandisikuiona nyaya yako iyi. Nyaya yako iri pavideo waisa kupi? Right. Number isai number comment section mufone. Isai number guys, all right. Number yawe. Ndida kuchaga na nyaya yetu arona kuna na ID wacho kuti waisa kupi nyaya yetu ndisikuiona. Asi waisa ku message mira ton. Hakuna nyaya ndukona waisepi. Right. Saka ini nasi guys. Ndakuchivurira ma line. For you guys to call in and warn others. Munao maskama za munosiva. Wakabirwa somewhere. Anjika kwa wakapinda. Uya utipe wamwe wako. Pa in the life in the kungo. You come name and shame. Name and shame. Anjika help others. Hanzi what's konga kuna chini. Yemunu wati ndiko sobata we numbele. Poza kuna nyaya iliko. Hakuna nyaya iliko. Hakuna nyaya iliko. And we are sunungukai. Name and shame. We are basi nakabigwa marina tembo. We are mfone. Bakambojirwa marina tembo. Antika, guys, we are not going to judge each other. We listen to the story. I think you have let a lesson us. Antika, we are name and shame. Bokutorera ingave malaicha. Which is very saraki uya naye. Ringave buzz. Antika, raukesa zunu shika uya utaure pano. Ingave mariechi. DP. DP. Do uyo agona we auya unobigwa. Unobigwa ogona kwa unza kutanga imacheka. Unobigwa. Right. Fonai guys teams. Tukutandara nditi. Fonai. Kana maguta kutandara ndindi. Ndinde zvangu ndidishira wanangu chikafu paje ndivati. Fonai. You comment section if we don't talk about it when achana pachibigo uya imutaure zvamuda mpedze shungu pari pa platform pedu hakuna mwana nokumisai uya imutaure zvipamwe penyu Fonai mutaure. Hello kola. Ma square say sis. That's square say my sister, how are you? And I'm going to contribute to 2 cents tango. What is also one of the strike no but vazhinji vanhu kuyatsozovabvunzisisa deep down on my red flex on Goshao 2013 muna April tichitsvaga stand takatoenda kuemuko ndopatatosvika munhu iye achiti amai vari kutengesa stand vari kwamutoko saka chavari kungoda chete kuti vazive kuti zveshuwa stand muri kuida nekuti zvinezvi vari panhamo saka vari kutouya musi weFriday it was Monday. Parungodiwa $200 chete. Vana avaroho dzimwe nguva mari yakawanda. No, yes. Ndo patatosvika panzvimbo paizvo kanzi buda unoona rini ndikati sezvo mati vari kuuya musi weuiga tichienda Tuesday patatonosvika. Takasvika panzvimbo paye. Ndipapa ndikati saka ndakangoswonyumwa. Papa turi pakati pedzimba. Dzimwe dzakatovako but kuma news stands. Mageti atoripo, pori toripo. Ndobva ndatoti ko pakabhembwana nezvakanzi vane munhu wavakatuma pamakangotudza kuti muri kuda stand vakabva vatotuma munhu kuti panobhembai ndobva ndatoti wow
saka vakabva vaenda nemurume wangu ndobva vatoenda pai mumwe mbuya akanga iri panext door ndobva vatonditi wakadiko mwanangu ndikati ndiripo ini makadiwo ndichibva ndasebera pavari zvikanzi ndiwo kuda apa ndikati zvikanzi nzvimbo iyi yaratidzwa vanhu vanosvika kana kuma-28 iyo this week tisingatotaura zveuko kumashure zvikanzi wanga watorohwa mari here ndikati vati vari kuda komiti ye200 kuti vazive kuti tiri serious ndopandikazodzokera kune munhu anga atiratidza uye ndikati uyu ndiye anoita zvemastendi zvikanzi vanhu ava vakatanga vari tori genuine vachitoita zvemastendi ini ndomutengera wandakatoita saka apa kuda zvefeki mari yatakazongodzoserwa ipapo $100 ndiyo yatakazodzoserwa ndefunga imwe yacho vanga vasati vashandisa ye100 ndiyo vakatidzosera imwe 100 yakatonyura zvakatosvaya basa koya ivava vetota kune vamwe vacho vachisi kuda zvangu kunyatsodoma kuti vekuti zvangu zvidho ndototi guru saka manje kana musikadi kudoma saka vafonererei because sikuti name and shame them vamwe vasawire mumasikamu iwayo iro ndototi guru ndiani asi izvezvi kune mumwe andakazonyorera mazuva akapera munhu wachena womba make vamwe vacho vanonetsa kuti tizokurumidza kunyatsovadisclose but nzvimbo iyi ndainatsoiziva kwairi tichienda nenyatsime nemakarwe tichiyambuka nemukati nzvimbo iyoyoka haisi nzvimbo yekuti tiri kutombotengeswa kana mastendi mazuva akapera yakaswera ichidedzerwa ndakangoenda bhananisi yako mindi yangu ndikati ko pakazotanga rini kokutengeswa apa nekuti pari kutorimwa nevanhu varipo izvi nezvausi kusvika uchinotedza kuti ese pesa pako sati pabvembuka apa pachiya zvegereja iri kunyepera vanhu bikefu kana $100 munhu akarova vanhu 100 anenge atone mari anenge atone mari maendi flags vanhu vari kumaona asi vanhu ava vane mazuva anotapira vane mazuva anotapira kuti wakanyatsobhatwa ukaudzwa kushe unobva wati ndizvo ukazoenda ikoko wakatsanangurirwa kunze uyu wangu unobva wazodai muti uyu unobva wadai wobva wati ndizvozvo be patient yakwadzisa vanhu don't you send that right. Thank you very much, caller. Thank you. Regai timbomisa munhu ari comment section uyanyora comment yekuti anzi Moli kwanzi muri kutaura mastai vanhu vari kuzana PF. They are very dangerous. You all be killed. Iwe zani PF haitumi vanhu kubira vanhu. Wazvinzwa? Haitumi vanhu kubira vanhu kuno kuningikiri kuno ku social media. Uri kuzvinzwa? Kana chida kushandisa chizani musangano unombobvera kwatuma munhu ndiye munobira vanhu social media. Ndosaka vaprisa chisunga mbavha. Andiri kunzwa. Get away nezvokuti anzai tiri musangano nesuwo tiri vezanu. Nesuwo tiri vemusangano wezanu PF. Nesu. Titori vemusangano iwoyo. Handisi mwana kuZimbabwe. Ndobva kuMalawi here. Ndobva Malawi. Unoda kuti unoda kubai kuri anhu zanu PF ndinotuma vanhu kuzobira vanhu social media. Vanhu vanganoona nezanu PF vakadojerewe. Get away, Moli. Get away information yako. Get away nayo. Get away. Information yako yaunayo kana watumwa bapano. Get away. Mari beki kuvanhu. Iwe uri kubezotara kuti ndeupi because takurodaira ndizoti kurevani. Amenotora pambe isi titori vanhu vemusangano. Kutaura kuti kudii? Sora tifendera pana vazotera vezanu PF tiri parali isu vanhu. Udza zveranu PF zanu PF inozopindira inopindira mukusikamiwa kwevanhu. Yapedza kutonga zvenyika yapedza kutonga vanhu vari kuba mbudzuko vari kuba mari vechipanhu mota wako yapedza. Yoda kuya kuzotonga isu tuma small kusocial media. Inga vari kuda kupa vanhu mari wani. Uda kuti chikwe. Naizvo uda kuti chida uda kuti kutaura zvinenge basa kuti zanu iwe sira nemusangano akusitwa zve atisi parani pada muda mudafa muchitrezi navanhu chasa musangano mudafa muchibira vanhu chasa musangano
Famba muchita zvamuita muori mumasiti muchesa musangano and you think you keep quiet. We will not be silenced. We will never be silenced. Timbonyaradzwi. We will never be silenced. Tinyarare sunoti bhurutsa chiamuna kuti bhurutsa tochika kufa isu. Takura isu. Tochika kufa isu. Ndodadzotwa zani nzotuma vanhu, zani nzotuma vanhu tivatura. Kuti vatiuraye. Putsaka dani kublock ghost, putsaka blurry shit. Kuramba chitooneri panapa itori ghost uchitaura sina nebasa rese. Quite don't forget quite is through is if quite is him you will be killed. I would also died. Sakwana kwa apa ghost dari block. Dr. Manis utoro sina nebasa rese bano. Gati fonera mafona. Big. Hey Sanu PF ndio inotuma vanhu vaende kuno wakambona chituma vanhu ndiye munobira vanhu Sanu PF. Kambona chituma vanhu ndiye munobira vanhu. Akato block kana chiblocka chi ghost. Hello Kola. Kola how are you? Mushe kanjani? Buda in toilet kakola muri toilet. Okay, she's right. And then you end up from messing. And then something called and then somebody else wants to pay 3,000 something. And then it was go to this my husband's $3,000. Mwananga chinzwe. Mwana chonga kura sei? Oh, shame. Nezari? Saka manje munhu wacho atimuzivi tinomuita sei manje atimuzivi zita. Ari muprofita ananganga. Manje dai mama uya nezita kuti muvazivewo. Alright, no, it's okay kwa. Manje vauya avo but yanzi nganga yakatora mari mwana chibva afa. Yabva kutora mari saka ari kuti toti ndewe fekeri. Kasi kana mwana akagara chifa apa nganga izomisa rufera. Amen guys. Hello? Hello? Yes, Kola, how are you? You're right, Chrissy. You're right. In the young resolve. So what happened is not just before COVID, 2018. So kuchurch waka advertise kwa Malaysia. It was around September. You know what? The name of bags akawandisa stationery, hembe the Christmas. Zvinhu ndoda kuti zviende kumba kunyowani ndoda rekandi sevanhu vemuchechi rekandivape red flag vakati no alright matoya kumba what because in my head I'm like ndine mabags akawandisa kuti ndivatsvake kwavari nini alright uyai vandavasendera location dzavauya vatora zvinhu end of October. Skanzi vakatora iri Sunday after church. Skanzi by Friday church yetichisimuka sharp. Saturday masimuka here mapapi wasn't kuitira kuti vana mudhara kwaHarare vanogamuchira zvinhu vazive kuti muri papi chaizvo mukundipe nhamba tasimuka tiri murodi alright sharp
Sunday ndafona mapapi boys vana mudhara vatoku roadport muri papi takabatwa kuPretoria tatisina permit saka tiri kumbomanisana nemapurisa tokubatai wiki da ndawaridi manje ndifunge mari iri mumabhegi mamo tikati muri papi aiwa tiri tokusotai madza don't madza tokusotai sharp 3 weeks November da naimi muchiri kuPretoria muri kupi aiwa taamuchivu ngati sharp kana mamuchivu don't worry kusvitsa zvinhu zvangu kuHarare ndine hanzvadzi iri muchivu masenzi manyowani muri papi auya atore mabhegi angu ese akaenda nemuroora wangu vakanotora kuti rega tienda police station vakamira kusvika kwaedza muroora akufona tete mati bhazi racho riri papi tiri papolice station saka ndikati vamirire pamwe vataura vachiri kure vamirire 12 midday tete vanhu havasi kuuya ava tete toita sei ndikati endai ndafona iko zvino vakuhinga up baba vana vakati no hazvinetsi vavafona nhamba dzandikatanga kufona vakati no ndine mapatsi emota andoda kutoende kumba nemabags munondichaja mari apa vatochaja mari refu zvanzi inini ndoda kukunza zvinhu kumba kwenyu so that ndoona kuti mogara papi mudhara iripo uyai vaenda sapa vakaenda unfortunately vasvika vachita noise vakati une zvinhu zvangu mukadzi wangu akakupa zvinhu zvangu what saka vakabva vandisendera message vanzi mufungwani makangwara what it was a Saturday. Sunday makuseni vananamata ndibva pamba ndikati mwari ndiwenda kupolice station nyaya yangu handizoti ichanonzwika here kaunti ichatadza kunzwika mandasvika pane mumwe musikana ndikamutsanangurira akanditi imi vana kuZimbabwe munozvakisa sei because every other day panouya munhu panapa achiti ndavharwa mari nemunhu wekuZimbabwe munombozvifambisa sei vhara naye yekuti kana uri wekuZimbabwe vhara munhu wekumalawi not wekuZimbabwe but anyway kubhela kwaita a big accident saka mapurisa aenda ikoko kana uchida kumira mapurisa mira but vanhu havapo vandagara pabhenji ndikati ndagara paya ndokunamata ndikati mwari musikana uyu anzwisisa zvandandichitaura haana kufunga kuti ndikumunyepera kana kuti ndikuita sei ndokumbira kuti munhu aita kuti amunzwisise maangels ese aita kuti anzwisise ngakuye office ndiri pakati pekunamata isimeni pakasvika officer mukaradi in my head nanhasi I believe kuti officer wegangster akareba nokuti achipinda padoo anokotama akati abva andikika gumbo akati wakutorara iwe une nyaya yako ndechi ndiudzeni explain zvanzi okay sharp uri kuziya kwakuenda ndikati zvanzi it's on our way and ndapinda mota ndikati apa aidha ndichabatwa because matatues ari pamapurisa aya akaya akaoma but kana ndiri kubatwa but ngatiende taenda tanosvika pamba paya zvanzi uri kuvaziya vanhu vacho pointa tiri mota mba ndapointa ndikati uyo mukomana akamira padhoo uyo neuyo akamira pamota vavabuda vanhu vakarohwa mambamba zvanzi buda mota mba ndabuda zvanzi tangidza kutaura mba ndataura ndikati no mune zvinhu zvangu zvanzi pinda mumba pane pamabhags ari pamba ari mumba pane mabhags akauri kuona ndikati mba ndanhonga mba ndati aya vavarohwa zvanzi vavabudisa futi vapurisa aya zvanzi right now budisai mabhags ake ese isai muvhani isai mupolice van zvanzi ndikati wakavapamba zvanzi tipei mari zvanzi handina mari zvanzi asi une account zvanzi chone card vabudisa FNB card zvanzi hanzi hande ku-ATM ndikati munoda kundisiya pano pamba ndirowe zvanzi no anyone who looks at you funny anyone who speaks at you funny tell us tikudzoka vavaenda ku-ATM vavadzoka zvanzi you know what ati limit yake is 2,000 saka what we can give you is 2,000 isusu takukumba nezvinhu but next time be careful sisimele ndakatrasta vanhu vemuchechi
vanhu vemuchechi ndo vandakapa zvinhu vakandibetray. Even now vachiri kuadvertise, and in that house mamune mabags akawanda ekuti I don't even know kuti vanhu vacho vakazowana zvinhu zvavo here. Ndikati I'm concerned by zvine zvinhu zvavo. Ndikati apa kumba kwacho it was like 5 minutes away from my house. Ndikati officer vanhu havanoziva pandogara, vanhu vachanditera. Vakati don't even worry, vatotiona vatotiziva, they will not follow you. Havana kunditera. Chavakazongoita kuti sister udzai vanhu venyu kuti they should leave us alone, takupai zvinhu zvenyu. That's why I believe what mapurisa ndandinawo magangsters. Vamonditi sister vanhu venyu vaudze please back off, takupai zvinhu zvenyu. Ndikati no sharp, ndikati sharp iripo. Saka kuchechi kukwa kwacho makanoudzawo here mufundisi kuti ndo zviri kuitika? Ndakavaudza, but munoziva kuti chechi mafundisi anorotate. Saka mufundisi wandakaudza, and mufundisi asiwe kuzinga mafundisi emuno anga ari murungu akati you need amicably what ndikati you know what, inini ndataura zvandataura, it's not as if handina kukuudzai, ndataura kuti vanhu umwe wacho nato nefuneral pala, I think pala anoendesa zvichuna. Machitotaura izvozvo vanhu vazive kuti anonzi niki pala inonzi kudai, kuita kuti vanhu vasaendese zvituna ikoko, kuti zvituna zvishabiwa zvogara mumba. Aiwa, ndokutumira izita sismeni. Asi mune muchityei kutaura naye? Aiwa, ndinoda kuconfirm kuti vachiri kushandisa pala yavo. Because kuchechi ndakabva ndabva. Ndikati ndikukuudzai, imi muri kunditi you need to solve this amicably. Amicably how kumba kwako akupisa kuti wakangopa vanhu zvinhu. Saka mabhegi ayo azoda kuisei nawo? Handizivi. Ende mumba macho mamakazara nezvinhu. Meaning kuti vaitotora zvinhu zvevanhu. Kuti nditi Chris muna December vaizoda kukuvhura kana kuti vaizoda kudi I don't even know. Mamakazara mabhegi. Mamakazara. Hey. Ndikati no, vakatonditi vakatondisenda sister, please tell your people to back off. Ko chechi inonzi chiina iko? Methodist. Okay. Methodist in Zimbabwe. Methodist. Zvakaoma. All right, thank you very much Kola. Ndikati ndikonfirma star racho tiudze zvipola iti udze vanhu. All right. Hey, vana vanobika zvituna zvavo guys. Kuti kana mabhegi kawana vanoba vane zvisiri mabhegi. 9. Kutofonera bhegi vanhu vangu vachifona. Hazvibudi very way. Unzi amike blisho mabhegi wose atoga. Apo wabhadhariswa mari luggage. Hello Kola. Hello mother. Yes, muri sei? Musha zvese. Mushe. Then ndikuritena call. Vara imwe phone, pani mafoni 2 1 vara another phone. Okay. Hello, yeah. Hello, taura. Yeah. Ini ndakutaurawo yemukoma anonzi Malvin Marembo. Arikazve Maraisha. Marembo, yes. Malvin akapiwa zvinhu ari South Africa anzi anogara kuRandburg. Akapiwa zvinhu natete vangu. That is ndopata kuenda mu8 months. Zviri worth kana 30,000-40,000 rand. Zvanga zviri zvaipa kuendesa ku zvacho ndikuverengera list yezvinhu zvacho. Hold on 1 minute. Ndimala icho. Mana. That's about good. 1 minute. Sorry, depend upon this situation. No, Anna, mwana wangu, mwana umira moyo, saka nondichi madha, mwana wangu. Mwana umira moyo. Naye wake ndimira moyo. Saka, it's like, akapiwa, fridge.
washing machine, Hey. my door 2, cupboard, my doors, my doors over 4, my cupboards, and the quarter with 3. My doors, my long cupboards, I wonder my doors are almost 6 my doors. My bags, and the quarter with 3 bags. Nemachanga mbega ndakaine zvinhu nerimwe saga futi rakanga rezvinhu nebox rakanga rine matoys zvakawanda zvinhu zvaakanikira zvaakapiwa Saka mukamubvunza anoti chii? 10,000 rands pamusoro. Hey. Mukamubvunza anoti zvinhu takamufonera achibvota akatiti zvasvika chitiudza kuti zviri papi zvinhu zvacho anozi alright tinofonera nokuti akachija mafoni kana kwana katatu chimufonera madifferent numbers akadzimara dzese andibloka ndikatomboenda ikoko twice but haana kana kubatika. Kwaimimi vakazvifambisa sei naye mwanangu? Ini ndoda kuvhunza zvangu. Wakazvifambisa sei kuti unopa maluva manu anzani mauveni matunde uchimupa zvinhu zvese iwe marembo iwe isusu tina natawanda pano nana maluva pano. Tete wangu wakungu asina kundiudza kuti ndiwo munhu wanosiendesa naye mazuva ese. Saka chii chakaitika? Ndotakatawanda ndakatombovati mutsvage iyo kana mutsvaga vakanzi ari kuita izvi mazuva ano ari kuenda kuNamibia ndiko ari kuitira chii ndiko ari kuitira izvozvo zvemalaita tsvake izvi. Maona saka ipapa apa ndikumbotuma Tawanda akatombondifonera musuna achiti munhu haasi kubatika. Maona saka ese zvakatibloka tese malambas ese aifonera akablokwa. Makatobirwa zvakafarana. Hey. Maona zvakafarana. Saka kana paine vanoda kuevanisa zvinhu aiye Marvin karo ngavaregere zvavo nokuti Marvin akubira vanhu. But zvondikona ini ako tinoshandisa firiji yomba mumake firiji yemunhu. Handisiziva kuti akazvitora kuti zvakafamba sei hapana pamba paaigara akabhata bhata arimo muRandburg imomo. Saka ndikadzokera ndikudzokera apa ndoita police case kana ndaona zvanetsa. Aiwa Christine munhu anonzi Maluva anonzi Malvin nickname yake ndiMaluva. Saka uyo arikutoti Malvin miswa kureva kuti Maluva ari kumuti Maluva nickname rake. Saka imimi mamba madefender wedu mfana wedu Maluva anonziwo Malvin. Animona but nickname rekwe nickname Malvin Maluva. Malvin Marembo. So guys uyu ndi Malvin Marembo asiriye wedu. Isusu tine wedu Rana wavanoziva mwana wangu watinoshandisa Maluva ndeumwewo Malvin very good very reliable. Team diaspora yakatonditorera munhu because ndine chiti chibazi wena uyu wakutogara naye wakutotuma zvimbazo zvavo ndisingazivi. Very honest. Kamda kutengerwa zvinhu very honest. Achikunisira kumuita zvinhu zvizvosvika zvakanaka. Uyu Marembo utotoshaya kuti ndewepi uyu. Atobaka uyu kutotora zvinhu kutoendera zvinhu 10,000 pamusoro. Ngachidzosake zvinhu ora ichasara nemari yacho. Zvakaoma. Regai ndimbotsa namba nditrai kumufonera. Akapiwa nani? Mari? Akapiwa nani zvinhu izvi? Muna kampanonzana? Peladius Tagu. Alright. Peladius Chikomo kani so Chikomo. Alright, iripo donai. Panipange pane namba. Ndaitwa. Peladius Chikomo. Andina namba yacho iri kupi ndipe namba yacho toni. Tingotoblokwa takawanda. Ndipe namba yacho toni. Zvakaoma. Andina lidzima ndiwe aiwa Maluva ndewedu Maluva madziva ndewedu.
Malufa ndiwe pana abiri munhu very reliable mfana wangu very reliable abiri munhu chini Malufa abiri munhu chini Malufa is very honest Malufa ndamchengeta mari dzinotyisa ndo South Africa ini chimti mfana wangu chengeta mari ndizoitora after 2 months mari yo inenge kugara maakaunti make Malufa very honest munhu Majava vachifona vati avachadairi vamboti ndikufona nje avachadairi manje right hanzi madanzi akapiwa nani gazvia hanzi akapiwa nani nemunanonzani guys hanzi akapiwa nemunanonzani Pelagia apairingoti calling I will be chatting. Even go to calling. I scooped. That means if I'm required, I'm going to take I scooped. I scooped. I scooped. What calling? I pinned. Taida mumbata teams. Kendo naida kumbata ndo banda uruda kufari. Ndo naida kuita. Yes, anja yes mningo. Sisimele murize. Mushira njani? Hapana, ndandarowa neana kuti hanzvadzi yangu yakatanga rini. Na Malufa adaro, Malufa aiti zvo. Adaro. Otherwise murisei. Boka njani? Bo zvekuti sei kubasa. Kwasa bo Malufa ndiye munasingadaro manje. Anotozati ndiye munari honest manje zvokutodaro Malufa ndakambomchengetesa 300,000 account manje. Ndozviziva zve saka ndatorowa neana kuti Malufa mari iyoyo iri muaccount make zvokuti ini ndiri kurasembeki yani Joburg zvokuti deyanga ari pavha ipapo ndipo pangodisapiya vanhu musodagarisa ndikatyisa maakaunti ndatorowa neana ndada kutomufonera kuti iwe wakatanga rini kutora zvevanhiwe Malufa adaro munakuenda kunamo handina kuenda ndakangoti siti vamwe vaenda vage ndichiregedza kuendawo tisare tijoinidze alright aiwa no iripo hanzvadzi yake aiwa gona iso aiwa Malufa munhu wepano timu yepano munhari reliable makastoma ake mazhinji ekunoko anobva kwatiri kunoko saka ndinotovapa ndakatemba kuzoti uyu hapana chinoitika taura zvetotozviziva kuti mundotobatisa zvihombe kudarika zvatotoziva inini naMalufa takavaka dzimba dzevanhu vakawanda vekudiaspora tiri kuAfrica even yaanti yanzi anti vavo nevamwai vai anzi anti ani uyu wemakuwa urikuiziva nyaya yacho zisimeli futi mazita iri bolindi iri boka wani spana mwere guys ndatineve shame kuti unge usina kubikwa ivo makatiziva baba makabikwa mari dzemacos kuhla kwacho kwamulaita makabikwa mari dzemacos makabikwa chii kwasi ndikuti kabeneme shame muri kutya baba already kanimbofonera atina mbowafonerera tombomufonera
Right. Guys, kana pasina indapedza zvanhasi regai ndindi. Hapana kufona vanhu havasi kubigwa vena mangwana mazanai. Mangwana. So guys, ndo zvada tingotaura izvi. Please, please, please don't fall victims to these Facebook scams. Anditika maprofita nganga what ndeve chiya meno. Don't fall victims to these scams. Anditika don't fall victims for these scams. And manzo. So guys, in actually gained I'm going on to better than swim. We start. Chaser. To matana name switch chat. We patino batana. And it to guys and please guys. Vema ticket vada kuita zvema ticket kwira itoni sandavhara live vanoita zvema tickets kwira itoni kuti nyaya dzema tickets ndivhare live vanoita zvema tickets kwira itoni udzokera kana wasvika kuenda mumurungu kugudzoka kwaregai tigadzirire kunotuka kuvo naiti zibandisha yatoitwe wokwaina 8 vanoziva kuti vachinogona kuchaya kunogona kuningirira munhu kusungwa vanhu vaita zvekutamba vanoswera vanotosensa ilive here kana kuti ningirikiri meno whatever teteka munhu kaya I'm not going to watch zvangu right. Guys, sakana pasina andina vakapledge matickets avo guys vanarikumbira kuti matickets avo yakuda kubolia yakuda nosvika vari kune vanhu vakanga vataura kuti panapa toda kuzotumira tinoda kupa vanhu hembe toda kupa vanhu bhutsu makapledge mukapa vanhu kuAfrica mukavapa madress mukavapa bhutsu time yacho kuti chitumira ndiyo chitumirai zvinhu zvichiuya please chitumirai zvinhu zvachona zvichiuya makune vakauya vakati tine bhutsu tine madress tine chii mabhegi ndiyo nguva yacho ngouya kutaura kuti dress nderaningi chitumirai tigare tiona kuti mumwe nemumwe tatumirana kuti munhu umwe apfeke mabhegi ake nokuti hazvingatakugwe nemunhu wani saka ndachikumbirawo vakapledge vane bhutsu vaya vane hembe vane chidze vanhu vamuri kupa ngazvichiuya zvigare zvakadi zvakarongedzeka anditika. So guys muve neusiku hwakanaka guys muve neusiku hwakanaka tozotaura zvakare next live yedu iri kuuya toda kumboita live yekuvaka yekubatsirana panyaya dzekudzokera kumba and what to do and nyaya dzekugara idzi vanhu vakawanda vari kunetsekana nazvo timboonesana nekudzidzisana vamwe vakabatsirana vanhu vari kuvaka kumareserve kumasubbook deals guys is now the way to go tichionesana ma-advantages and kuti chii chakanakira kuti uinde kunovakira zvako kumareserve so handitika vanhu vakavakawo kumareserve vachiya vachitaurawo variko vakadzokera vachiya vachitaurawo zvavanenge vachitaurawo vachionesawo kune vaya vari kuAfrica vari kuzi vari kugadzirira kuinda vari kuti kana kuti lese wazongobatwa rohwa nedhudhula wakarevara unoziva kuti ndikasvika ndogona kudai kana pekutangira anditika. Saka right guys, it's an educative life anditika. Tosangana nemusi wechitatu anditika. God bless you guys. Bye bye.